Ndakanzwa inzwi chiti ucharamba uchipisa iwe. Hi guys, hello guys, Masquera say, hello guys, hi guys, Marise say, Rasho, hello, Rebecca, Dre, Rasta, say, Jones, Melissa, Magatami, Danchi Pindra, Ningiri, Pindra, my comments up, what's up? Marise guys, here's Wallace, say, Marise say, guys, we are the Machia life, guys, Toda Kumbuita, Mumbos, Wanya, Pano, Zvinoda Fumugwa, zvinochekisa, zvinochemedza. Mbonzgo zvinosangana nevamwe vedu mukati muupenyu kuita munhu mutema nekungoita muzimba kwakangooma so zvakaoma kuve muzimba zvikuru sei muzimba nokuti uri wenhamo unotambura saka zvese zvinotoitika unosangana nazvo uri mukati mekufira mutrial asi si mapie zviri sei achihoro muri sei Michelle Maipaida how are you Cecilia muri sei Kerina how are you hanzi mabva machita ziyellow bonje yako si weather unoita yellow bonje na usingadi yesi rudo share zviri sei guys share live mudedze vamwe share live memory shara inda kurova Brenda Makuyana zviri sei kuwarova futi Brenda chedza jaka zviri sei munenge mamboende kona yaskana munenge kuri right here kwa munenge muri right tine nyaya tinayo panapa guys nhasi yatoda kuti timbotaura nezvayo zvese izvi zvinosangana nevanhu izvi muupenyu zvakaoma asi zvimwe zvacho tikazvitaura hanzi keroti don't worry ine muridzi wayo achaidya keroti ine muridzi wayo uchaona pati 2 ichadyiwa keroti papati 2 hanzi inini kunenge kuright alright, yes, Tariro, Shiri say, Brianna Blessing, how are you? Catherine, Shiri say, Clara Dobson, Muri say, yes, can Eunice, Kumbakuri say, what say, Mursazile, Shiri say, Millie, right, guys in the panya, guys, Tisano no cantica, tipi the panya, because Panimania got to some bony son. Hey, Shakoma. Can't days, guest to a way, guest to a do anga kudakuya, ne face, ndaramba, ndikat, nyaya ko ine face ya jiti. Unoitrolegwa ukaitrolegwa zvinanouya ko uri kufoni kokoko zvefoni zvefesa hazviiti right hello mufaro zviri Phoebe yes my dear sister waswera sei ndaswera maswera sei muri kundinzwa zvakanaka here zvakanakisa tiri kunyatsokunzwa tinotenda right so tave panapa nyaya yako inoda ngoti iwe uzvititaurire woga kuti uwane healing kuti uwane closure kunonzi chimbudzi kuzvarira pavanhu kuti ndichandigwembuka dzimwe nyaya unenge uchiti ndeyangu ndoga ndinofamba ndakaitakura ndoga asi inozvika pakudi pakukuparadza nekukukanganisa uri wega saka sometimes problem shared is problem half solved andiwana right saka toda kuti utange tine nguva zvedu tinayo nguva unyatsotsanangurira zvese takagara pano takateerera Mungu SIS MELLY.
makadi madiaries makadi zvenyu. Rega tikupe zita rekuti ushandise. Rega ndikupe zita rekuti ushandise pano. Anditiona nhasi iwewe zita rako unenge uchingozviti Chenai ndo zita rako. Hongu SIS MELLY. Ya, madiaries ndauya nenyaya yangu. Nyaya yangu yakamira yakadai. Ndingati ndanga ndiri muwanano. Ndobva wanano yatadza kushanda nezvikonzero. Ndobva ndabuda muwanano ndobva ndanotsvagawo mabasa emumba asi ndanga ndine vana vangu vaviri. Ndobva ndamboti shande. Ndobva ndafunga zano rokuti zvodongowanzi Joni kwakanaka. Ndandadi kuti ndindi. Saka ndakaronga mari yangu mwedzi yangu ndichishanda mumba. Ndobva ndarongedza mari yangu. Ndobva ndati regai ndotora passport. Saka pandaida kutora passport pachoni ndobva ndakabigwa mari kumapassport. Taitorarirako kumapassport madhezi acho. Ndobva ndabigwa mari apa ndatoita zvimapassport photo ndatogadzirisa bheti nechitupa zvose zvanga zvava right. Saka ndobva ndadzokera kunoshanda kuyo ndichishanda. Ndikaona kuti ndakutopedza nguva. Sezvo munhu mungoziva kuti kana uri panguva yekutambura apa unochema kuti ndagwadziswa nemurume, uku unochema nhamo dzako, uku vana vakakutarira, zvinhu zvese zvinge zvakangomirira iwe. Apa depression inenge yakakurova neheart break yokurambika kai. Saka ndakashanda ndobva ndangokwanisa kuunganidza mari ndikati chirega ndoita bhodha jamba. Saka pakuti chirega ndokirosa bhodha apa nenyinyi zvokuziva kuti zvaizofamba sei kana kuti zvaizoita sei mberi ndandisina chandaiziva. Chandaingoziva ndechekuti ndidini ndokuenda South Africa. Saka takwira bhazi redu zvakanaka. Takwira bhazi ndobva vanditi in fact ndakaita kuhaika. Ndahaika ndobva tafamba ndakatohaika nezvimota zviya. Ndahaika ndasvika Beitbridge. Ndasvika imomo ndongova kuchinzi uku hakusvikiki uku. Saka zvinhu zvaindiremera kuti kunonzi hakusvikiki sei nokuti bhodha racho chinhu chebhodha nasingachizivi. Saka ndadini patosvika vaya vanhu vanenge vachifamba vachiti hende tinotokutakurai munotosvika izvezvi Joni. Saka ini semunhu anga asingazivi Joni ndakangoti kuda ndizvozvo mari dzaitaugwa ipapo dzaingova mari shoma dzokutoti unoti niye ndakatobata ndinotosara nechenji. Saka vanhu vaya vaibva vadini vakutorai then vonokutsvetai kwavaikutsvetai kana vanoziva nzvimbo anzi Lutumba ikokoko. Saka ikoko ndokwatainotsvetwa ikoko. Tichitsvetwa ikoko vaiti kana vakanotora imwe lodhi vouya votsveta, vonotora imwe lodhi vouya votsveta. Saka pedhe vaigona kuyasanga vakawandisa panguva yacho iyoyo dzaiva boys. Vanhukadzi vanga vari vanhu vashoma zvisingatondobviri. Saka isu takafamba takagara ikoko uye vachingoshanda vachingoya nevanhu. Ndofunga takagarako kwenguva yakati ye1 week tichingova ikoko kwataitsvetwa. Apa moyo unenge urwadza kakuti saka ndichaita sei, saka zvichazofamba sei. Saka tiri mukugara kudaro zvinhu zvinova zvakazonyatsokuva zvinonyaya ndiri pari nhasi ndezvekudai. Pakaita vakomana vamagumaguma haataugwi nemazita because magumagumawa hautofi wakazoziva zita rake chairo because anenge achidana navana jaa something, vana jaa chakadaro vachiinda, vana jaa rasta zvichiinda, saka haufi wakaziva zita remunhu iyeye. Then ipapo apa isusu mutauro wavaitaura nemutauro wandiri kutaura zvasingapindirani handivawi. Saka pakaitika kuti inini ndaiva ini, waiva munhu wechidiki ndaiva ini, mumwe musikana aienda kunonzi kuOrange Farm muJoburg. Saka takamira takadaro, pakaita mukomana uyu
akauya akati hanzi ndanzi ndikugadhei, vamwe vaida kubhodha kunotora vanhu, saka ini ndanzi ndikugadhei. Ndobva isu hatina kundozvifungira kuti pangava nei. Saka vakaoma. Saka tasvika ipapo panguva iyoyo, mukomana uyu akabva azopinda mumba matairara. Takarara muimba yematanda inongoiswa huswa pamusoro so isina kana tombonamiwa, ndomatakarara. Saka mukomana uyu ndobva avata, pakuvata ndobva avata, akatorara nechikure nesu kudai. Ndaiva ini nemusikana iyeye tisitanga tichakaita wechidiki. Vamwe mai vaitovawo, vamwe mai vakuru zvavo vanga vatokura. Saka munhu iyeye ndobva auya ndobva avata pakati pedu. Akabva kwake uko ndobva azovata pakati pedu tiri tumwe nemusikana uya. Tavata kudaro, ndobva akatotanga kutarira kwandiri. Ndobva atanga kundibata-bata, saka ini ndobva ndatomusunda kudai. Akati mulanguage yake iyoyo achindivhundusira ini apa ina handizvinzwi. Asi kuti waitongozwa kuti hwiri riri kutopopota iri. Patina handisi kunzwa mutauro wake, uri kungotaura patina handizvinzwi. Asi kuti masaini awo ataizvitsana ini ndichipushawo ruoko, iye achindibvinidzira achida kundimbunyikidza. Saka tasvika panguva iyoyo, mukomana uyu akazosvika pakundimbunyikidza. Zvisina kutenderana. Ndakapfeka trouser iroro akaita rekutodambura. Adambura trouser iroro sisimeli. Saka musikana uyu anga aripo, umwe ari pamuri pakati, aitoona zvese. Sisimeli aitoona zvese. Nevanhu vese vanga varimo vakatoona zvese. Mai vavo vakatoona zvese. Ini nditoripowo, iye aripo, vanhu vavo vachitoripo. Then mukomana uyu abva ipapo. Vatorara newe. Hazvina kupera zvakadaro. Saka mirakola akabva atorara newe mukomana ipapo, vanhu vese vachiona. Pasina dziviriro, pasina chisisimeli. Saka vanhu vese ava hapana kana agona kana kutaura anything kana kudii, hapana, vakangoramba vakangoita kunge vasina kuzviona. Panga pasingatomboiti kuti paitotaurika ipapo, pasingaiti mongoziva rudzi rudzi ende iwo hauhu mutauro, ndo problem yekuti mutauro wacho hauhu kuti ari kuti kudini. Saka apedza kwandiri, hazvisi zviya zvokuti unofarira zvikuitika kana kuti unoita sei. Hazvitombofi zvakaitika izvozvo zvokuti ufarire zviri kuitika. Ndobva apedza, hapana dzivirira apa. Ndobva aenda kumusikana uyu. Musikana uyu kana ndisingarefi, musikana uyu anenge aitwa mhandara because kana kuti nditi taiva kuchema kokuti ari kushungurudzika, kana kuti yaiva mhandara, hanazonyaya kutarira kana kuti ndimubvunze makuseni kuti wakazobuda kibhladhi rika kuti chii chakaitika, hanazokwanisa kumubvunzawo because tose ini naye tanga tichingovo vanhu vaya vatova vanhu vanga vasingachatonzwa kuti panzvimbo patiri pari right. Saka musikana uyu akazombunyikidzwa, ndichitonzwa sisimeli. Hakusi kuchema kwekuti ainzi ari kufarira zviri kuitika kana kuti chii. Ini ndakati pfungwa dzangu, mukundinzwa? Tikukunzwa shemu, tikukunzwa. Saka musikana uyu aenda kumusikana uyu, ndobva anosvika ndobva atambisa musikana uyu. Musikana uyu akachema zviya zvokutoti but zvanga zvisiri zvokuti ari kunakidzwa nazvo zviri kuitika, zvonhu zvaitomurwadza. Then mai vaya vaingohwa kufema kwekuti munhu uri kuvhunduka kuti zviri kuitika izvi. Vanogona kuvingwawo, kuti ndogona kutovingwawo pachipedzwa pavanogona kuuya kwandiri. Ende semunhu mukuru aitozama kuda kuti ataure zvaimuremera. Saka takadaro ndobva dadini, ndobva azobva patanga tiri, ndobva anorara uko. Apa hapana option yekuti unobuda uchinjepi kwaunoziva.
nyange ukati ubude iye taiva naye ende iwe ukati ubude unobuda uchindepi pana musango muya kwana mai Maria musango kunana pande maingu exactly vanokuziva kunonzi kumuvu saka iwewe hautorina kana nzvimbo yaunoziva yekuti unobuda uchidzokere pende bhodha racho kuti uchiziva kuti rakatarira kupi kana kuti riri kusaidhi kupi hauchafoka riziva apa ini matoregwa mafoni matoregwa mari dzese ndo problemu yavaita vanhu vacho. Saka zvadaro inini kumba uku ndandangobva zvazvo kuti ndangooneka baba namai but kunoku kwaitwa nesista yangu but ndandisina kumuudza because anga akambonditi hendi iye achitofamba zvakanaka ndobva ndatomboita moyo yokuti ndomba nepfungwa dzokuda kudzokera kumurume. Saka ndaita zvazvo kuti ndisati ndane pfungwa dzejoni saka zvaiva zvazvo pfungwa dzokuti uchiri kumboti mwoyo unoda kuti uchiri kuda kudzokera kumurume umwe mwoyo uri kutoona kuti hapana hapasisina but ndaiva neoption yangu kuti maybe zvichanaka ndodzokera kumurume wangu. Saka tatoregwa mafoni vatova mafoni nemari zvese zvainda isu tingori vanhu makuseni pauya rimwe gurupu futi but paingori neboys vanhukadzi takangoguma tichingova 3 boys ndo dzanga dzakawanda ende boys dzaitovata kumoto kwaiswa moto urara ikoko ndopavairara then zvanetsa paya mukomana uya watonotsvaga mazikabheji avo vauya vatipatadika sadza tadya asi hariniki vanhu vamwari kana wambunyikidzwa hazvitomboiti kuti udye haukwanisi kudya. Pamakarara usiku after abva mukomana adzokera paposition yake iwe ukavata iye akavata makuseni makangomuka makagezawo here zvakafamba sei? Kunogeza taitoenda tonochera mvura kwatainochera totogeza totodi because waitokwanisa kutomuka utodi zvihembe hantinenge musimbori nahembe dzakawanda wotowacha kana taitopiwa sipo because takaita wiki yese tiri ikoko. Saka zvakadaro ndobva mukomana uyu vatonotenga makabheji vatoyatadika sadza riye harina kana kudlika simeli ini nemusikana iyeye namai vavoka vaiva mai vechikuru ende kwavari kana mwari akavachengeta kubva gore iroroka ndofunga kwavari munhu waunongova mushoko wekuti zvinhu zvika izvi zvakaoma zvakavakasangana nazvo asi zvasingatauriki. Then manheru acho tarara lodha isati yazara tarara futi handiti masikati tadya zvomakuseni tageza masikati manheru futi motobika sadza nhere boys maitobika zvose koko kana kuti boys dzonzi bikaiwo motosheyaniswa sadza roro nekabheji renyu chikuru kudya zvanga zvisina hazvo kuipa pachikafu vaitombozama izvozvo zviripo. Then manheru futi tavata ini nemusikana uya taenda pachikona pedu tasenge tipinda kutoilet tati mhewe saka nhasi toita sei tiri kuudzana. Musikana uya akati vakoma ini handichisina zano dai ndandefoni yangu ndofunga ndaigona kufonera kana mapurisa kana kuti vanhu vari kumba vauye vatibatire pano munhu abahwe because zvatotita vatoti inotova rape case ndikati shuwa uri kutotaura asi hatina kana kuti totova foni tofona papi hapana kana kuti unotonoudzaani hakuna kungogwadziwa mumwoyo uchingotaurwani isusu tava vaviri tisaitombombopota tipodzana kuti zvakaoma manheru wadzokazve apa vava 2 atonodadza mumwe wake kuti huyaiwe nezuro ndakaitawo. Hapana protection kungozhakwa uchinda ende moza kuti kumbunyikidzwa ka handikudzini SIS MELLY kumbunyikidzwa ka mukava munhu unoti ndakambunyikidzwa ndikafadziwa nazvo. Aiwa hakuna zvakadaro zvinogofadza sei iwo chimbunyikidzwa hazvingambofadzi. Munoziva mulife yangu ndanga ndisati ndambonzwa kuti kumbunyikidzwa umwari apa bonje ripo rijinozviwa umwari apa
uchitohwa varume chaiko chaiko kuti vanhu avakava ivo vari kufara but iwe pfungwa dzako dziri kutambura kuti saka apa zvichaguma sei zvigozovei ndichavei. Hei, saka pavakauya vari 2 makashiyanisa kuti vakachinjana futi. Wakatanga musi wokutanga akangouya kwadziri uyu wechitundo bvaenda kune uyu. Ndobva SIS MELLY vanhu ivavo ndevaya vanhu vokuti ivo vaitora nguva yavo kuzamota kumunhu asiri kufadzwa nazvo ende zvinopedzisira worwadziwa iwe muridzi wenyama. Obvious. Saka vakatishungurudza usiku hwohwo ndobva vanovata pachisaiti koidza vakatimukirira. SIS MELLY ndinorwadziwa ndikafunga stori iyoyo ndinopera simba. Ko papasinawo here vamwe vanhu pavagurupu revakomana ivava papasinawo here umwe wamaiona sekuti anogona kuita mukuruwo kuti munogona kumuudza pamwe vavo kuti vaiziva vese zvakachitika? Pagurupu revanhu ivavo vainotora vamwe kubhodha aipapo papasina waitoenda muridzi wemota waitongoya nemazigirlfriend ake akasimba panonokokoko anga asine nevanhu zvokutoti chichaingoya nemagirlfriend ake kana achinorarira kubhodha kana achinorarirepi hameno toainorarirepi. Ava ndofunga ndo vashandi vokuti vanorinda vanhu kuti kuda vanhu vanogona kuzomutiza vondodi. Vashandi avanga vari vangani? Paiva nevashandi 2 koita 2 vaifamba neuyu aenda kubhodha uyu. Saka imimi makachidii kana kuudza varume vange vaizara kumotava kuti vedu vekutu kuitiwa izvozvo? SIS MELLY option iyoyo kutoti utaure izvozvo unenge uchitya kuti ko zvikazikamwa ndogona kuurawa ndikasiwa musango. wauri kuudza uyu hausi kuzva kuti wauri kuudza uyu wakadomirira ukindorika kuti vanhu vavo. Ko kuvati haini magara pamuto paive pakagara varume? SIS MELLY kana mozva kuti kana uchikomborogwa pfungwa dzose idzodzo hadziuyi. Kana uchiita zviya zvokukondorogwa unzi ichi ita ichi hazvifi zvakaita then mhodhi yakabva yazozara chifumu chacho ndopatakafara tikati takuenda Joni tasvika. After a week matini after a week muripo. Saka pa week rese iriri vaitongokuitai vakadzi? Mungati pakaita 3 days. Pa 3 days ndo pakatanga mweya uyoyo. Ongouya ngokudambura bhurugu ngokukurira bhurugu otokukwira chai just like vaitoya dzakamira. SIS MELLY nyangoti uzombozvitarira kuti panga pakaita sei kana kuti zvanga zvakadii hazvito iwe wega hautofi wakatombofila kana chimwe chinhu kana kutoti zvakamira sei hautombowi. Zvakaoma. Saka tadaro tazoenda kuya kugwizi kuya tanosvika tamugwizi zvikanzi tipe oye mafoni enyu vhura izvezvi tsvagai kamuri kuinda izvezvi ndo kwatiri kuda kuziva. Inini ndo pandakazotongofunga kuti aika saka enda aningoti ndikuinda Joni apa nekutoziva kuti Joni kwacho ninda ndiri hapana hana kuudza munhu musibling yangu kuti ndiri kuuyako. Handiti muri kuona ndangodhuma zvezvokuti apa inda kutongouya zvokutongoti apa ndaimboramba pesa apa achindifosa kuti indichiramba but apa ndopandakavapa nhamba dzake sibling yangu iyoyo. Mari dzacho dzakati dzotaurwa hautendegwi kutaura iwe nesibling yako. Mari dzacho dzakati dzotaurwa ipapo tiri pagwizi dzanga dzisingaiti then unokugamuchira unongozototendawo achikwereta mari nemuvanhu because hapana option yekuti aiti because wamujuma. Then zvadaro ndobva ava vanhu ava takaparadzana navo pagwizi mari dzakangotumigwa ndobva taparadzana navo pagwizi isu ndobva tazoyambuswa ndobva taenda ndobva tasenga ndobva taenda ndobva
tazonzi uyu wakatisenga uyu ndo wainosenga vanhu kubhodha uko. Ndopaakangoti achifonera vanhu vose vaivanga vamutumira mari akati vane hama dzavo tasvika vamutori vanhu indaenda Pitori vamutori vanhu. Ndobva sibling yangu yaiya yanbva yanditora. Saka yaiya yanditora ndopandakatanga kuti handina wandakaudza. First day ndakasvika ndikagamuchirwa ndikavata, ndakagamuchirwa zvakanaka, ndikagezawo ndikadya ndikavata, asi chikafu hachipindi. Ndikati ndakaramba ndakashinga nayo nyaya yangu, ndakachofa zvisingamboiti nayo. Saka ndagara ndopandakangotanga kuita secure drop. Inini ndanga ndisingazivi because handisati ndamboita since ndasati ndambozvi-experience. Ndopandakangotanga kuti ndichienda kutoilet ndikangoita hoti yangu ndobva pabuda blood. Saka ndazobvunza wandakabvunza ndobva ati chii secure drop. Ndiende kuchipatara ndobva amuperekedza. Saka takabva tanotenga mapirizi, takaona chipatara chakavhagwa chepaanga andiperekedza. Ndobva tanotenga mapirizi aiti awandomaziva. Ndobva ndamwa. Ndobva ndatombogara nguva refu. Ndakagara ndichooti zvakanyarara, hazvichagwadzi ende handichabhilidhi. Ndobva tagara nonga ndakagara kubva August kusvika kubva August 2012 kusvika munana 2013 kutanga kwana February. Ndopandakangoonakuti ndiri kusilima, nyange ndikadya ndiri kusilima. Apawo ndatova nechibasa changu chandaishandawo. Handiri kutoshandawo chibasa changu chandaishanda, but kusilima kuya kwakunyanyisa. Ndobva ndatongoti inini regai ndimboona kuti ndakamira sei. Saka pandakaenda apa inini ndanga ndisati ndatomboita kana zvechi, ndanga ndichangobva kamukugadzwa nemurume plus ndasati ndamboita zvokuti ndava kutotanga kunzi ndatosvika mujoni nokutoita munhu. Hazvasati zvatombouya mumusoro mangumo zviya zvokuti unenge uchingoti kuda zvichazonaka ndikadzokera. Saka ndazoenda unotesta. Ndatesta, ndisati ndatesta ndakatonyatsoudza kuti ukawana zvakadai unoita sei. Ndobva ndati kuna nesi yangu ndikati ndozvigashira ndo zvinenge zviripo. Zvikanzi alright. Ndobva anditaridza kuti kana tikakubaya chijekiseni ichi tikatora ropa tikaisa apa, ukaona chamuvha kusvika apa chechi chireva zvakati, ukaona chamuvha kusvika apa chechireva zvakati. Ndobva abaya chijekiseni chake, ndobva ndabayira ropa riya riya. Ndakaita dzungu mamanyiro araita. Ndakaita dzungu but ndakatrai kuzvibata. Saka ndatrai kuzvibata ndirimo because ndandakagara pacheya yaita seyaitenderera. Ndikati panapaka ini ndinogona kutodona ndikakurara musoro, regai nditoshinga. Asi kumeso kwangu ndaiona rimwe rima rekuti handisi ndaita senge munhu uri kuona zvinhu zviri mutv kauti uone kuti uri kuona chii handisi kuziva. Ndobva pauya vamwe ndikirinesi wechinhu rimwe yabva ndibata. Ndobva ati sister, ndakaiswa counseling same day. Ndopandaka akatonditi iwewe totokuda kuti tikudandire vana therapist nana unonzani kwejewatoti tokudandira vanhu ivavo vakuzokukansela but zvinobhuka because inyaya yekungoti havangoti zvoungonzi vanotongoda mwavo uya. Saka wekanseling yako chatanga kuiwana kunani kune vanhu ivavo. SIS MELLY zvino hazvina kushanda kauti kuti ndaitsanangurirwa nechirungu here kana kuti chii. Ndakapinda navo ndakabhuka ndikapinda navo
vakanditraya kundikansela vakabvunza kuti zvinhu zvakaitika kusvika zvosvike pakaidai, ndikavarondedzera pati hazvina kushanda. Kuda ndaitsanangurirwa nechirungu, kuda zvimwe zvainditiza. Sisi Melly ndakachema. Ndaiti ndikangofunga kuti saka zvinhu izvi ndomawira zvaita. Sisi Melly shame. Sisi Melly ndinogwadziwa. Ndakaviga nyaya iyi since 2012 kusvika izvezvi. Sisi Melly, masiblings angu kune 2 chete anoziva nyaya iyi. Ndo anoziva but nyange vakazama kundikansela ndakatambura kuzvigamuchira because pandakawanira zvinhu izvi ndinopaziva. Exactly. Dai ndakazviwana nenzira yekuti ndakazviwanira kumurume wangu aifara hake nemafaro, ndaiziva kuti zviri nani. Pane zvandakazosangana nazvo izvi zvokuti munhu ngouya ari kuzoparadza upenyu hwangu. Ndayambukawo nditi ndiri kutsvagira mhuri, ndindewo kunotsvagira mhuri yangu chokuti vararame sezvo ndanga single mother. Umwe munhu ouya kuzodestroya life yako. Zvondinetsa kutambira Sisi Melly. Asi ndapinda ipapo ndakazama kuzvishingisa. Ndobva ndaenda kuchipatara kwangu, ndobva ndatanga kumwa kosi yangu yeTB for 6 months. Vakati preventing, ndobva ndapreventa 6 months dzangu dzokuti vanzi mufamily kuno wakamboita TB here. Ndobva ndataura kuti yariko svanzi alright. Ndapreventa 6 months dzangu. Uchirara uchita kuona dzungu nemapiritsi eTB aya anonzwisa nzara pakati peusiku. Kana chokuti ndirikazve Sisi Melly ndaiwonda because ndaimwa ndichichema. Ndobva ndadini ndagara paipaya masoja angu wanga asati okwalifaya kuti nditange kumwa. Saka pakazosvika masoja angu 70, ndakatanga kumwa ane 70, ndine 79. Asi ndandisati ndamborara pasi kuti ndarwara zviya zvokurwara zviya zviya. 79 mumuviri, masoja ari mumuviri. Ndandaonda. Ndatanga kumwa kudaro is 2013 February. Ndiyo ndakatanga kumwa. Ndatanga kumwa mapiritsi aya. Zvinhu zvazvinonyatsotindirira zvakanaka. Ndaiti kumwa ndaimwa. Asi moyo wangu waigwadza kuti saka ndokupera kweupenyu hwangu here. Ndokuparara kwelife yangu here because of umwe munhu zvake kungouya kuzondiparadza. Ndakabva mumarriage yangu yandakabva ndandisina ndikunyepera mwana wovanhu. Ndakatomuzvara mwana wangu ndichiita zviya zvokunzi nouyu kubva pandazvara mwana wangu iye haana kumbosangana nemunhurume. Saka ndakabva ndisina. Ndagara paya zvakangooma zvakadaro. Ndapinda mumapiritsi angu. Hazvigamuchiriki weduwe, hazvigamuchiriki. Ndakashinga, ndikamwa, ndikamboda kurega. Pakuda kurega ipapo ndo pandakapotsa ndofa. Nokuti ndakarega zviya zvokuti ndarega ndadifota for 6 months. Why? Chakazoitika ndechekuti ndakazowana basa. Saka ndandofa kutaura kubasa kuti ndomamiriro andakaita. Handiti munoona. Saka pandakazogwara, ndagwara. Ndo pandakatoona kuti apa inini ndoda zvose basa neupenyu hwangu. Inini chirega ndibude pachokwadi kuvanhu vandoshandira. Nokuti ndikasatobuda pachokwadi, inini ofi yangu ndinowana maweekends. Saka it means kuchipatara kunoendiwa during the week. Saka nyaya iyoyo chinhu chakandiromera futi kugashira icho chokuti hongu ndoudza sei Murungu. Asi ndakakwanisa kumuudza Murungu akazvigashira. Saka angaotiwo dhii rangu
unondipa dhee rangu rakangozvimiririra rekuchipatara. Ndoenda kuchipatara changu munosvika ndotora zvinhu zvangu ndodzoka ndouya ndomwa. Nyangwe izvozvi ndikatomarongedza ndikaenda kuwikendi ari mukabhodhi umo hane nazvo nyangwe akadini hapana unobvunza because vanozviziva. Saka wagara navo varombo vako? Ndagara navo ndo makore ayo kubva 2014. Wagara. Saka inini asi kuti pandinoona kuti varungu vangu vanenge vakutora advantage yekuti hakuna kwaanoenda inyaya iwe kuzvozi havachakwanisi kuwedzera mari ndakushanda. But inini kuti ndinotsvaga rimwe basa rokutanga kuti nditsvage rimwe basa nditange futi kutsanangura nyaya dziya zvinondiremera. Saka iko nondandanaka hangu ndikukwanisa kunotora zvinhu zvangu ndakazoenda ndikanoita passport. Saka ndikukwanisa kutorera zvinhu kuclicks. Ndokwandakukwanisira kutorera. Saka ndototi hangu ndiri pabasa pangu ndikashanda ndikaona kuti nguva dzangu dzaenda sekuti kuma10-11 meseji yekuchipatara yatopinda ndotoudza murungu dzimwe nguva anotondidhiraivha kuenda nenoclicks ndonotora. But now my question is, vanhu ava ndopaisvikira vanhu vese vanenge vachida kutambuda Germany. Saka pakaitwa vanhu vangani vakazodzwa chigwere nevanhu ava vanouya vachidarika vangani kusvika nhasi unoyu? Vangani vaitwa vakapiwa chirwere nevanhu ava? Ipapo ndopondototi vanhu ivavoka vanhu vakadarika bhodhera jamba kuma2012 zvichidzira. Vanhu ivavo pavakadarika neikokokoka vanhu ivavo vane vasingadawi kubuda pachokwadi kati ikokokoka painaniwa munhu. Apa imagine handizivi hangu nemapikicha tinoona emaguma mazeva vanhu aya anenge ane svina mapikicha yaviri ingoimagina zemunhu riya richingouya from kwarabva rongoya ringokuvata risina kana kugeza mai mwana kana imi zvakaoma zvasikana netsvina yaro rongoya rokubudikidza zvose zvokuti munhu anonhuhwa kana kuti anoita SIS MELLY kana wasvika panguva yawo hautombomuhwi kana wasvika panguva yekuti urikuitwa zvausi kuzvida. Hauna chaunohwasi pfungwa dzako ndodzochishanda kuti kuti dziri kuitika unohwasi kuti uri kurota unohwasi kuti uri kuitei. Inini kune vanhu vese vaya vanobatwa chibharo vanoitwa sei ndinounderstanda that pain because ndinoiziva ndikazwa pari kutaurwa nyaya dzokubatwa chibharo ndinounderstanda kuti munhu ushwa washungurudzika ibasa guru. But kuri kuti given the chance circumstances kuti wavaona vanhu ava unovaziva vanhu kuvaona munhu ukatomona unogona kutomuziva kuti uyu unogona kutomuziva kana vasina kufa because moti kana vaita tsika kungodaro vanhu moti havana kufavo. Vanhu vakafa ndivaroyi ndivanopedzisira kufa havafi zvokumhanya. Izvozvi mwana wayo kuti waive naye wao unofunga kuti aive mhandara pamwe izvo zvakanowana nemimba. Ipapo ndo panonetsa samwe takakasiwa majadheo ndo zvakatongotibatsirawo. Munhu mbakatonowana nayo because waito uyo ngaitwa mhandara chaicho iko nako kwanaka kuti vana manaita vavaiko zvino vatongwa vanhu vavaraiti zvokutoti havatomboiti zvazvimagumaguma izvi zvokumagumaguma kundosvika ngakakwakaipa zvokuti dzimwe nguva unoshora hako kuti nhamo kamwari anenge akakupinza mumasituation okuti one murume unoroora umwe mukadzi iwewe wostragula nevana uri one uchisigwa iri mimba kusvika uipone apa wasiwa unomwe mwana futi wotenga kubva kupreparation unoshanda mumba uchishandira vana ivavo. Saka ndomboblema kuti mwarika pamakaparadzana nemwana uyo hauna kutora phone number yake kuti uzotaura naye unzwe kuti akafamba sei? SIS MELLY ipapo paingonzi watouya kuzotogwa wotoinda ende mafoni unotoipiwa wava kutobudazve unotoipiwa wava kubuda. ini chandaingoziva kuti musikana uyu kana senemu yake handizivi kuti akangosvika indini akatangosvika ndobva yazosvika ndakasvika makuseni ndakasvika kunovira iye ndobva vauya pakaita pakati peusiku
then iye ndobva ngoto aingonditi vakomani chingoti ndo dambudziko rakaitika ende hatina kana kuzomboti mumota macho ungaita nyaya anime maungana nevanhurume mazara muya kuti uchitaura unenge uchisha kuti hauzivi kuti mwana uripo umwe wavo pakati pacho ipapo ndizvozvo unenge usingazivi kutrust apa moenda munoiswa mune rimwe rakanzi zvikodhi ringoita senge zimukuku rine dhora rakura zvokuti haumubudi kusvika munhu wako auya kuzokutora ipapo. Asi munzira hatina dambudziko ratakaona kana kahwani hatina, but pain iyoyo kuti unombonyikidzwa zvokuti usvika pakunzwa kuti ndiri kurwadziwa. Unoziva kuti ini rafu yandiri kupa vana vangu ka ndiyaya yokuti dzimwe nguva nditomboda counseling pavana because ndine rafu iyoyo kuti ndochingoti ndakampunyikidzwa because ndaida kushandira imwe saka mwana akanditira chinhu chinondibaya pamunhu handizokwanisi kumududzira kuti ndozvakaitika, but ndinenge ndine rafu yekuti mwana inini peni yangu yandakasangana nayo ndichivashandira kuti ndishandire ivo ndo unondiitira kuti zvinondirwadza. Saka ipapo mwana ndine rafu yazvinozvi kuti ndinosvika pakuzozvibvunza ndega kuti asi mwana wangu akazopedzera azvikuvadza nerafu yende ndamupai because ini ndinohasha kuti ndanongomuti ndakayambuka bhodha kuzokushandira ini ndichitambudzika ndichidi handichabudisi chokwadi changu ichocho. Saka peni iyoyo inondirwadza ende kune vese vari muno muSouth Africa vari kuda vakabva kumusha vasingakwanisi kuwana mapiritsi ekumwawa musadhifota zviri nani utoenda pakiriniki iri pedo newe unokumbira masista ambofa akaramba nyange usina bepa. Ini kubva 2013 ndisina bepa kusvika ndisvike manje pepa ndo pandakatoita bepa ndichingo unonokumbira vanokubetsera unotongovaudza kutoti kana uchinotanga hako kutotesta zvitori nani pano kudhifota unofa ndakauma rurimi ndandofa. Asi kuti inini sezvezvizvi ndikangoita kana kuti ndaita stress yokuti zvinhu zvangu hazvisi kubatana unomboziva situation dzatombosangana nadzo sesingle mother dzaunosangana nadzo machallenges. Vana vandaenda kuchikoro apa iwe mari yaunopiwa haikwani zvinhu zvachoni zvakawanda apa iwe unenge uchida kuti dai ndawanavo pangu pekunzi pangu pandinoti pangu takazvabva takawanda. Saka unofanira kuti urumuke plus kuitira mwana mukomana ndiye mwana mukomana anodawo kuitirwa pake pekunzi mangwana ati tina mai vedu ndichakwanisawo kufamba. Saka kungoti zvishoma ndichitambura uyezve ndakashinga gore rapera iro ndaitawo zvimukando ndakwanisawo hangu kutenga zvimazeni zvangu ndichiti ndirake pangu. Saka zvinhu zvachoni hazvizobatani hazvo asi ndiri kutatarika ndichakwanisa hangu kuti ndigadzire unotanga zvako ne2 rooms chaidzo kana 1 room chaiyo unotanga ne2 rooms dzako mbijana uchasvika hazvakaoma. Ndandakatoshinga nditi handoda kutongomisa musha wangu wekuti nyange ndikazonzi joni yachoni yapera kana kuti tazodzinga ndotatarikawo ndiri pamba pangu ndichidiridza zvimuriwo ndiripo. Ewa zvinoita but zvinorwadza kuti uzive kuti ndakapiwa chirwere kurwizi kumaguma ende unoziva kuti vanhu vanenge vachiita zvokurepa vanhu vandoita zvokuendera kuti zvokutoendera tumai mwana zvokuti hapana chiro hana basa nazvokuti zvakaoma. Hadzisi timu dzinoburuka dziya itimu dzoda kutofirapo chaiko. Sinsimende moza kuti unosvika panguva yekuti inini ndikangonzwa chinhu chatriga muhana mangu kungoti chimwe chinhu chikangouya chikangononditriga ngodai ndototanga kufunga nyaya iyo first. Hakuna chimwe chinhu chandinofunga kunze kwokutanga nyangwe ndikati ndinamati nditonamata kudai pfungwa dzangu dzikangonotena kuzvinhu zvakaitika amweni makore mangani kubva 2012 but zvikangouya pfungwa dzangu ndinochema sesimeri kuti hazvisi kuda kupera sei. hauna kuhila zvichiri fresh. Remember hauna kuwana counseling saka zvinenge zvichingokwaunda kubva 2014 wangozvharira mukati.
problem counseling yacho ndakaiwana kuda hangu chirungu chainditiza but ndosaka kuda ndisina unyatsounzwa kuti ndakaiudziwa ndichiri kungobva mugango racho. My sister, pa-institution yakafanira kuti titi zvose zvishanaka kana kuti all is well kana kuti kudini kateta kitichita kunge totokutsvinyira ufunge nokuti iwe ndiwo unoziva zvakasangana nazvo ende kuchema kwawaita nezvauri kundedzera pari chako chakuti agwadziwa kungoti munhu kungobva kwaanobva kungouya here kuzongokuita chete kukusiyira chirwere nenyaya yekuti iwe youare trying to earn a living waenda nemusango vakomana vemusango kuti advantage nemi abatowana vakadzi wotobvapo watopuwa nechirwere ndozvangondirwadza antoona ndozvangondirwadza but zvangooma kwele tongoti hedu zvakatoitika hapasina kuti kudini iwewo chowoita kuti ufunge uchidzokera kumashure kana kuti uramba uchi hazvidetseri kana kuti it's reflection kuvana kuti nekuti ndakanga ndichizama kunoshandira imimi pandakasangana nezvinhu izvi hazvichatoshandi vana havana chavanoziva hapana chairepo andiona hapana chavaitoziva vanga sitoripo zvakatoitika kwela chatongepo is to pick up the pieces and move on uramba chimwe mapiritsi ako usasiye mapiritsi sezvo wakatombosiya ukaona wega kuti ukasiya mapiritsi unooma rurimi iko zvino hauomi rurimi unobva watooma musoro wese unobva watooma shaya maziso zvese zvinobva zvatooma ingona mapiritsi ako ende kana wawana basa rimwe kola I would like to believe kuti vanhu vazhinji zvine chigwere chachishamisi handiwana achitombovhundutsi kana wawana basa kumwe kuri nani tell them upfront the truth handiwana you'll be shocked kuti unotongokuda wakadaro handi asi chatinongotana chekuti varume vakakuita izvi iwe nemwana yeka ngavasawana rugare paupenyu hwavo ngavasawana rugare ende neovha kupota uchitaura kuti ngavasawana rugare nokuti muromo unokesa muromo chaiwo unokesa munhu kuti ngavasawana rugare pakurarama kwavo vashayiwe rugare zvachose nokuti it's not easy kungobata munhu just like that shuwa nemazigumaguma asingageza yaya dzinenge dzine tsvina dzine masadza mai mwana kushoku kubva pauri achinopinda mune mwe mwana asina kana kuigeza naimwe mwana kukupa kana kugeza kana kuiro simba racho akanga ari wane puta chibva pane umwe pachida pane umwe kukupa idrop iyoyo mose vasikana SIS MELLY ndainyatsotora shangu dzangu ndodzisa kumwana uyu ini ndongu ndaichema but uyu mwana wamwana musikana kutoti waitoona kuti mwana mudiki ndotofunga kuti takabvisibva ndara ipapo ndofunga dzangu because zvakamushungurudza zvakachema zvakaoma mozati handiziva hangu kwaari dai ndakaziva ndakatora zita inyaya dzekuti unenge usingazoziva unenge usingazoziva kuti kuchava nechinhu chakaita sekuti kune Facebook counseling tichamupa yanotaura yanotagwara neshona kanisiso panapa ukauya nenyaya dzakadai haungoendi tine makanselas aida musingaziva asingadi kusikana ariko kuseri tichitopedza panapa ndichatomuita va3 way corner counselor anenge achitaura neshona mbijana vachipa maschedules avo kuseri panenge apedza basa counselor ya vachiti maprofessional counselors vachibatsirana naye kusvikira ave right tine makanselas edu panapa but hii nyaya yacho inongorwadza vasikana mufunge usati kana chiro uchinzwa warepiwa ukangonzi ndakarepiwawo nemagumagumawo kwete kupiwa drop wapedza kupiwa drop wopuwa futi chirwere zvanga zvakaoma hapana kuti waita sei kana kuti waita sei but inini life dzimwe nguva ndinozongotoblema kuti mwarika dai makandipawo mari mukati meupenyu hwangu ka hongu chikoro taendeswawo but njere ndo dzadzisima aini ndongoblema mnangagwa ini kola ini ndongoblema mnangagwa ini mnangagwa ndiye manongoblema nokuti shuwa mudenyika yedu yangakanaka aida kuenda kunogara kuSouth Africa ndiani South Africa iyi yakagara ichingwe kubva kudhara handitanga chingwe kunyika kwedu isu tichingozviita zvedu tiri munyika medu taenda kuSouth Africa kunohodha tichidzoka kunotenga grocery tichidzoka kumba handi vanhu vese vakazotanga kumhanya kuti takuda kunogara zvinhu zvaoma hanimona saka isusu tinongoblema esikim tinongoblema ZANU-PF ndiye tiri kungoblema asikana taura chokwadi nokuti vana vari kuomerwa handiti passport imimi nyika inonzi passport inoita $150 veduwe inobvepi $150 kuZimbabwe vanhu vaneiwane havasi vese who can afford to have maridzi munhu osvika pakutsika ninhangu nekumvura kwacho unosvikorepiwa futi namagumaguma saka vakawanda vakarepiwa asi kuti inyaya yekuti haugoni kutaura noti zvakutorera makore mangani kuti uzoti ndoda kutaura nyaya yangu zvakutorera makore from 2014 wakangonyarira nyaya iyi kuzoitaura nhasi saka makatowanda vanhu vaitobatwa ikoko chibharo vanhu vachinyarara dei nyika yedu yakanaka vanhu vanongogara kumusha uku
imwe nyaya timutsa nyaya yesocial media yekuti unotombopotawo kuti zvevamwe vanhu vachishaya nyaya dzavo. Dai isiri social media yekuti nyaya vanhu vanomboshaya nyaya hakuna Mugabe Munangagwa zvakangofanana dziya handi yose ngori zati whether Munangagwa whether Mugabe isekufanana because ingori government yekuti vari kurambira pachigaro. Imi munoti imi munoziva kuti sisi tatichemera kudai. So guys, hatizivi imwe patiso inotonga tongoziva zaviso kubva tizvaga takangowa kuti kune zanuna nhasi tatichemera kudai tongoziva pati 1. Makambozvionepi izvozvo guys? Makambozvionepi? Haine shungu dzangu ndedzekuti kadai ndawana chokuti ndibude nacho South Africa ndakabata ndichiti ndakabudira chirimo ndakashandira ndakatamburira chiripo. Zvino tatoniko zvino unenge uchine vana vanoenda kuchikoro nyange ukada kurweza kuti ndirweze ndiite chakati kungokwanisa kungoitawo padiki padiki pezera rako wochinda ndizvozvo. Asi chikuru mara kuchengeta chikuru vana vako vakutokwanisa kuti vaende kuchikoro ndozvo zviripo. Kola tichipedza pano uzondozokubata kuseri. I want to give you a counselor andika wechikadzi wounosununguka kutaura naye andika uchimuzi counselors they are trained to do this. Anogona kuva ari kune imwe nyika, don't worry, because counselings enyu munongoita pafoni. Munongoita schedule yenyu kuti nguva dzakati nepakati nepakati so that anokufamba newe mbijana achinda newe achikubatsira kuhila. Andiona kusvikira wazongodzidza kuti ndozvakaitika pandiri ndakatosvika iwe laina udavire mafoni nda anomaona kuti ndozvakaitika pandiri wochizongodaro anditiona. Saka ndoda kuti ndikapedza pana ndozokubata kuseri tione kuti toronga sei kuti ukwanise kubatsirikanawo uchiwana counseling iyi. Handiti I can't say kuti zvichanaka because handizivi asi andozvachekungoti counseling tinogona kuorganiza kuti uyiwane. So thank you very much pia nekutaura nyaya yenyu nokuti kune vakawana rega timbovhurira vamwewo mukana timbonzwawo probably wavhurawo pandora's box. Pane vanenge vakasangana nazvo vanoda todiwo kutotaura kuti nini ndakambosangana nazvo but ndasingakwanisi kutaura noti hazvisi zvinotaurika. Umwe anotorepwa nemurume mumba unganosvika unoudza murume kuti ndakarepwa nemagumaguma murume wako haazombofa anotokurambira izvozvo zvokuti wakarepa kunge wakanoapply kuti ndirepei. Andiona hanzi mupewo kamari mbijana vanai avanoda kumupa mari havana varambidzwa panofanira rambidzwa kupa here munhu anoda mari anoda kumupa mari ngavamupe ndipine nhamba dzake kuita kuti vanoda kumubatsira vamubatsirewo vari kudawo. Ndaona wanyora mucomment section kuda ndiyanoda kutanga kublessa Patricia mublesse zvako rega ndipine nhamba dzake apa nokuti she's been through a lot anyway. Andimaona zvakaoma. Tinotenda wedu tinotenda mozoti ndaivhunduka kuti ndiuye kuinbox ndikati ndakambotanga kutsvaga munhu unehana ndikati ndoumwaye bhuko munhu unehana wandingaudza pati SIS MELLY kakawanda ndichikubingai kuinbox makandibatsira zvinhu zvakawandisa makandibatsira but hauna mbobvira wakataura nyaya iyi ndakatoshamisikawo. Hanzi I know someone who has a child out of Makumako anyway. Zvakaoma. Haya, zvakaoma. Thank you very much Kola ndokubata kusera anditi waita hako nekushare nyaya yako iyi. Thank you. Right guys. Ini ndinongoblema sana kuti vanhu vakusangana zvinhu zvakadai nekuda kwezvinhu political parties. Political party iri munyika medu isingadi kupawo vamwe mukana kuti tivonewo kuti zvakamira sei. But zvinhu zvakangooma guys kuti unongorepiwa uri in the middle of chakasara mukatikati mechakasara kuti utizobude unonangepi kwaunoziva musango mumoyo kuna namai Maria napandi mai mikuya kunoenda vanhu. Anomaona zvakaoma. Handi mazviona wobva warepi wobva wasirwa fichirwere pamusoro pazvo mai mwana apa uchangobuda marriage mako uri clean uri kutohopa kuti baba imwana chaniteera ndidzokere wonowanikwa kuti une chigwere hauchagoni kudzokera. Right, isai nhamba ndipine guys kana varipo vanoda kusheyawo nyaya dzavo dziri similar to this andichika ndoyu mukana wekuti mutaure nhasi nyaya dzedze dzatakapfimbika mumwoyo dzatinoti hatitauri tinotya kutaura kana kuti tinotya judgment yevanhu kana kuti tinotya chii. Handisi panapa we don't judge pano we don't judge ende hakuna anombotora nyaya yako dzakara dzipadhayari dzadzitogwi hakuna tora nyaya yako because mazano kudai copyright senge panapa pane copyright yagara itori pastandy haise kumbono apply ka tinotori nayo kudhara kungoactivate apa atoni kudai inorova anmon inonorova necopyright animazvona. Saka vari kuda kufona isai nhamba admin isai nhamba vari kuda kufona mufonewo tinzwewo izvozvi kune umwe handinyaya dzachona hanzi ndiseiwo live ndichaure nyaya yangu. Alright, Fei isai live isai Fei adatora nyaya yake guys isai ningirikiri isai nhamba Fei afone Faith Mufambi adatora nyaya yake isai nhamba Fei afone nani zine msoreni
isai nhamba fei afone, isai nhamba fei afone. Izvozvi kune mumwe mwana nyaya dzacho, kune mumwe mwana nezuro akandifonera anditi mwana uyu ende varume so wakanyengwa newe mukomana pasocial media panapa pamukomana uri kuUK. Iwe mukomana we ndikuda kutokuposta mukomana iwe chete, ndinoda kukuposta kugurupu rediaries. Hello dear, mushe zviri sei? Aiwa, inini hangu handisi kuti zvakaitika kwandiri, but I'll just say like zvekutaura naPaula zviriko. Because inini ndakatombodarika like zviro zvekuti yange 2018 tapira bhazi tasvika pabhodha, saka paine mukadzi anenge anga asina mapepasi akakwana. Tabudirira dhivi rese raita, ndobva zvanzi saka ina ndaenda kutoilet nemwana. Pandiri kudzoka ndikuzonzi vanhu vese vanetu vana tikuise vasina mapepa vari kudzoserwa bheki kuZimbabwe. Ndopandakabva ndaruwa nehana ndikati manje maiwi apa ndikufanira kudzokera kubasa, ndichaita sei? Vakatichengeta muchimotikari chavo checha kusvika kunze kwaedza, like izvezvo kuti vheri kwangu kwatoedza, asi kuti time yenhingirikiri kuti havakwanisi kuendesa kwakasviba, vanomirira 6 o'clock. 6 dzakati dzichichaya ndobva vatidhiraivha, ndobva vanotisiya mapurisa ekuSA. Ndobva tasvika vatagara paya vekwedu, ndobva vatiti tipei mapepa enyu kuti madhipota. Tavapa zvimapepa izvo zvakanyorwa kuSA site. Ndobva vasvika varume vaya vanobva vatosvika ipa vanenge vatoripo ipapai pabhodha paya site kwedu. Vati madhipotwa kana isusu tinotokubatsirai. Munoona paraundabout paraundabout munopaona pane chimba chiripo pakona paya chiri apa chinobikwa masadza ndopa vanonochengeta vanhu. Isusu tanga tiri vakadzi vanga vaine vana 5 kunzwisisa. Ndiri tanga tabudirira, inini pasipoti ndinayo asi mwana ndiye angasina. 2018 ndobva tasvika pai tagariswa pachimba checha. Munoziva kuti takapagara SIS MELLY almost kubva makuseni mukavereka bva na6 kusvika kuma4 handiti noti pai panze paya pai takazopiswa pai kumaraund 12 zvikadzi motikari yawanikwa yakukuendesai. Indikati tanzika muchapinda nepabhodha ndione rodhi yachinja. Takubvunza uya one of us akatobirwa foni ipo paya paraundabout paya. Ndobvanzi tipi tikuchajirei mafoni enyu kana mine mafoni ada kuchajwa. Takatotanga mutambo wasitaki ipapo. Ndobva abirwa foni mukadzi yati akuda kuenda. Ndobva mukadzi yati regai ndinotora foni yangu asikana tione kuenda. Indikuzopinda nepabhodha. But foni dolo zvikanzi foni yako waipanda akandazoipanga akapfeka t-shirt yewhite zvakashaya basa. Takasvika pakupinda mumota kuenda. Pandori nezirume zihombe ndonga ndozvizimukuru rachona rakabva ravaudza ndobva ati kwatiri ndoda manhambazi hamuna mari. Nditi inini mari ndanga ndinayo but yange iri kusaidi kuno, iri mukati saidi kuno. Hatisisina mari, munhu esarongoti aiwa mari ndinonoiwana kumberi. Murume yakuzviudza kuti ndine vanhu vangu 6, 1 ndiye anga asina mwana but vamwe the rest tanga tine vanhu. Ndobva tapinda mumota nesu nemusango. Musango imomo kuSIS MELLY munotori nemapurisa masoja anenge arimo muzvisango imomo anenge achitoona rodhi iyoyo ichienda. Takazoti tasvika ndisina kurebesa nyaya ichienda zvayo because ndoda kuti ndigadzise panga paitaura naPaula pai kuti ndo situation yakasangana nayo. Ndakati ndasvika pamota yafamba ndakubvunza varume ndikati saka patikuenda nekupi? Zvikanzi dhotora nzvadzi tikuenda. Saka mufesi uyauya zimonyerere ratasiya kumashure riya rati ndo richatibatsira ndoro mukuru wacho akabva aneedzera but ini ndakabva ndazotya kuudza vakadzi ava kuti guys murume uyu haasi kuenda nesu tikuenda nevarume varifo uyu ari kutosara. Taenda ndopa akadeedzera ini ndakamunzwa because haana kundiona bona handi kumashure kwake ndaitobva futi kutoilet kuti ndisaende mota ndine weti. Ndopa akabva ati muchengetedze vanhu vangu, every silly mistake inokuitika pavanhu ivavo mese musoro yenyu yadini yavhika. Imari yangu iyoyo yakasviba zvekutodaro.
taenda pane zimuti sisimeni rinenge remuuyu ziombe riri pakomba ipapo chakutanga kuti makutoona kuti mvura iyo irapo ndakarohwa nehana ndakaona vanhu vekumalawi vakazara chinhu chakandirovesa nehana ndechekuti makondomu aiva akatozara pasi already. Kana paitori nemakondomu zvidori nani shamwari ko kurohwa yeke musango kondomu ritori waro aiwa unongoti ita hako kana akata kondomu ndizvozvo but makondomu akandiwasha ndikati saka makondomu aya asi vanhu vanenge vachitoita zvekutorana nevanhu panapa zviri kufamba sei ndobva ndakwenyana nemwe mukadzi tikati guys panapa ngatinamateyi ndobva vanditi why ndikati aiwa ndangoti ngatinamatei rumwe ndobva wakabuda pinda musango kumeme ndobva vanocheka uya uya ari kufanira kuya kuzotitambira pakati pemvu ndobva akati chimbosare makagara panapa but musasangane nevanhu netimu iri rese iri sisimeni ndokuwa nekumalawi vaisvika almost kuma 200 vachinzi vakuwana 4 o'clock dzekunza kushiedza ipapo havasi kutoziva kuti vachabva nguvai ipapo vamwe vacho vakutofara kuti maybe tikuenda neava tikuenda netimu ndopa vakanzi nefecho handisi kuda kuti musangane nevanhu ava vanhu ava muvaziva mutauri navo inini muri kuita zvatakukudzirai panapa uya ndobva auya nemumvura mukomana wani uya ngatanzi netimu yeni yafora tabva naroko tisiri kukuperekedzai 1 ndiye akazosaka idriver 3 ndo vatakapinda navo mumvura vachitiradza kuti tsikai panapa neuyu watiri kunosangana naye ari kubva nerimwe saiti naye nerodhi iyoyo nayo mumvura imomo zvezvoti mvura inenge ichisvika muchimbura patakabereka vana handiti hatina kuudzwa kuti munopinda mumvura munosimudza vana mudenga kudai munotovasimudza kudai ndobva atiti vane zvikwama zvavo zvavanenge vakaisa pachiunama sakazunzai mafoni enyu mese tikubatirei mafoni nemapasipoti tine pekukuisirai tine zvikwama ini ndakaudza vakadzi vangu ndikati munoziva gaizika this story ndakambodzinzwa do not give anyone your phone ipapo ndichinamata takamira tisati tanopinzwa mumvura meyangu ndikati aupe mufoni chero mukanzwa vakati tipei takati do not give anything ndobva tapinda ndakachingamidzwa nemfesi yayo ndobva taenda takafamba sisimeni ndofunga almost 5 kilometers tiri mudust patakanofanira mota after 5 kilometers apa takabereka vanhu tiri kuenda sheti tiri kuenda takazoti tanosvika pane mafuti muti unenge wemuuyu futi zvazichimbogare panapa ndotiri kumirira motikari kuya kuzokutorai kuti ichikuendesai kumba kwachona kwamurifanira kuyogara takati tichisvika pamba ipapo zvandakaona ipapo sisimeli panoita kunge pakombo ndizvozvo pakombo but unenge uchitorwa kuti kune motikari dziri kufamba handiti ndakupanika ndakuti kuvanhu guys do you think kuti chaenda ipapa uri kugurwa musoro kwatakwaya musikana zvinzi indogona kuradza inzira yekutiza but ndine problem yekuti ndiri kutya kuti fesu yako muridzi wenyu anotouraya ndogona kutozoyakandiuraya saka handikwanisi kuti ndikubatsirei chingoshingai ndobva tambofamba nemuchisango mezvida kunoti hapana here pane uye kuti tokwanisa kubuda pandana kune fenzi ndobva ndadzoka futi pana ndikati guys ngatigare hakuna kana kokubuda nako bhozi hatisi kuziva roti kuti tiri kunanga nekupi yeti patata takatogara sisimeli padhuze negaraji roriya ripamisi nekusaziva kungoti isusu tiri kukati nedzimba idzo dzikombo achinotombofamba even 10 minutes kuti tinosvika kurodi ndobva waya mauba ndakatozobirwa foni yangu tablet apa ndandatoisa mukati nembatya dzemwana hanende vakaiona sei ndofunga tembe vanoti kuvanhu pindai mugare mota haisi kufamba motikari same time vari bhizi nemabhegi enyu vari kusecha mumabhegi kuti mune chii takasvika panakumba na 12 o'clock dzekunze kushiedza asi makatosvika kumba zvakanaka zvidori nani makabva madzidza chitidzo chenyu mai mwana kunhu kuya kunorepiwa vanhu kunhu kuya kunourayiwa vanhu kusango kuuraiwa kana vakakurepa cheko chakanyatsanoti ukuita zvinaro varume vaiurawa kwakuya ukaramba nemari waonekwa kuti une mari kana kubudisa foni vanouraya kana makatosvika zvakanaka inini ndikurangarira mumwe wacho akazotiti kwewe ukaone mari kuseri kwefoni
wadi kuti ndiende ndinokutengera sadza. Ndobva ndauya nesadza ndikati handina kana nzara. Handina nzara. Zvikanzi but ungangochengeta mari mufoniwo mapedzera kudya nguva inezvuru. Takutakurayi kuma 11 akusati madya kana sadza. Ndikati hazve sadza chazozvionezvo. Mafoni anochengetwa kana uchinda kumvura kwa kusina une mwana asina passport. Benda kuchengetsa chengetsa conduct. Kana uchinzi unokrosa uzonosangana nebus kumberi. Ini ndikurangarira kudhara 2000 ndichazipa ndakamborasha passport. Pandarasha passport ndo madhizi akanzima passport akunetsa paya asingabudi. Hanimona ndandaenda kuZimbabwe koko nchiti ino nobuda passport zvokuronga madhirishi. Tasvika kuvanhu vave madhiri vanga bhutu yave vakati sister tanga tiri kuti zvinhu zvinombuda but zvasunga uko indifungoti yezvo ndogara kunova zvisina promise yekuti rini rega ndini uyu ndapinda mubhasi mai mwana tiri kuinda handina kama passport ndainda ndasi ndaaplya padzaninoka kubuda ndobva ndati handingambomiri kuti bude ndobva ndapinda mubhasi kudaro tasvika papai palutumba papai ndo patinoburukira ipo paya maburuka palutumba papai kwanzi vese asina mapasi mapepa budai maburuka papai muchiburuka makatomirigwa nevarume vaya vanenge varipo vaya tamirigwa tatakawanda tamirigwa nevana takatogwa nechivheni chiopen track takwira muchiopen track chiya isakanaenda kunonzi kwamai Maria ikoko kwandotaura ikoko mai Maria utori musha kwomusha kunonzi mai Maria ikoko takaenda mudusty road takangunduruka timo tazosvika kumusha kwamai Maria musango mekuti chero kadzi hauna kwaunoinda zvakachitogana kuona kuti unongoitiwako kokuinda hapana handiona tasvika pamusha pamai Maria papaya taburuka tichitoburuka tikaona pakazarawo vamwe saka munhu nemunhu anenge achiya mumwe nemumwe nevanhu vake vanokrosesa hamungobatani handimaona tasvikawo zvikanzi ava ndevanava zvikanzi ndevanhingi hameno musi tarakatogwa ipapo togozota tiri vanhu vanhingi hameno handimaona but wedu uyu anenge aityiwa because akataurawo sere kuti and vandozviziva kuti zvinhu zvakadai zvinoitika any silly mistake I will deal with ndinodhila nemi vangu vanhu vabatwi vane vanhu vanovagamuchira kumberi takanzi mimi vanhu nyora kuzopira vasati vauya saka motombogara pakabikwa zida nemukaka chaichewo mombe yayo vanhu vaida kudya vakadya mai mwana hai ini ndandabva ndine chiranji box changu chasa chashisha kopisa kakuya chasa chashisha ndakadya ranji box changu ndikatazari yabodo mbatavata zvikanzi vatai munongovata makangoti kuwanda kudai tarara kuma 11 ndo pakazoya wedu yayo zvikanzi timu yabva enzaniko hachazita enzaniko chona zvikanzi vanhu vanhingirikiri mukai vauya nemota yanhingi mukai tamuka papaya zvikanzi kurumidzai 2 minutes kugadzira zvinhu zvenyu mabhegi tichinonga handei munofamba makaita chilaini chinenge chisingle fine so single line file so tamunofamba pakati umwe mberi umwe sure hamufambi makaungana zvikanzi come on mirai muline umwe nemwana wako vakanga vane vanavo takawanda tafamba nechiri chisingle file chiya vanozviita sisimeki because zvekutaurwa nakola ini zvandakaona ipapo musange mumonotyisa inanga ntozivi because takafamba nepapi because kwakuri kuma 11 usiku hatizivi taingoteverera vachienda kunotorwa vamwe vasati vakwana vanhu vanosvika 300 ndikati 300 kuti vari kuenda kujobe ndikati akomana inini wari yangu ndandakutya kuti ko zvese zvakazara pasi izvi zvipo kana vakabatwa nemabhini ewani ine ndipapangoya hatina tombozviona isu kana kuzviona hatina pfungwa dzedu taida kungopinda hatina mbozviona izvozvo izvo tanzi chisingufayo chetatumirirwa nemunhu yataenda nesu taindwa nesu takangofamba kuti taindei patizivi nanhasi ndikayanakandozapoka kuri usiku takazongoona chinzi vachitisasvika tikanzi mirai panapa garai pasi ndobva tagara pasi papaya tikawachinawo chandakaona pakomboni paya imba dzachona pane pangori nemoto hapana magetsi hapana chii zvikanzi pane vamwe vatori almost 1 week vari panapa because vanhu havasi kuwanza mafoni apa vachirara panze hapana pekugara vanorariswa panze ari nekuti hamuna dzimba dzekugara mapurisa akauya kuzoredha vombodzi manyai kuzvimabhanana uko munowanda mugare ikoko kutozvokudedza tikati akomana ilaife hereyo yatikuraramai ilaife hereyo iri kuitika munyika vanhu vakawanda simeli nhasi chaicho hatizi kuti kwapinda vangani vari kungozvidza kuti hanjei kune vangani varepwa nhasi
nyaya yakola ndo yangondibata zvangu kuti zvaari kutaura zvitoriko, vanhu vari kungofanira kuita careful. Zviri nani usafire mariyo yepasipoti uishandire kana kuti udi vangoavoida kuita zvinhu izvo zvemagumaguma, because magumaguma haasi vese vanoendesa vanhu. Mumwe anogona kungohijeka motikari kuti aiwa ndinokuendesa yangu motikari irapa hande vosvika kumberi wokubira izvi vokudhapai, because they got no money yekuti vatobhadhara munhu akuya kuzokutambira. All right, thank you very much Kola. Rega timbonzwawo vamwe kuti vakapindana nezipo. All right, saka pepa yazvazodaro paya zvikanzi zvanzigarai pasi, tagara pasi zvikanzi chiyo muridzo, handika ndobva hakuna muridzo wakapinduka. Hatisi kuziva chikuitika kuti chii guys. Kana uri hustler guys, kana kuti uri munhu wemuSouth Africa chiteka zvinhu pazvakaoma paya, wakamboenda nekumvura, ini ndakaenda neko, hakusi kunyeba nati kudi ndakaenda neko kwamai mari yako yandoda kuzivai, hanimona zvokuenda neko, asi ndikaichidzokera ndipazivi because maityira zvakaita munoti takafamba nepai andichatozivi. Takagara paya yamai mwana and every 30 minutes kunzi chiyo, vakazoti tagara ndokazatove kuma 1 am ndobva vati chiyo, ndobva kwanzi chiyo mwemuridzi wechi2 zvikanzi sumukai, hani muri kuona tasimuka tangodzi 1 minute munhu wese kurira hembe. Guys, munoziva kufamba kana uri munhu wechikadzidzi dzakufamba wakapfeka skin tight mukati, whether wakapfeka trouser, whether wakapfeka dress, pfeka skin tight mukati. Takanzi 1 minute munhu wese unozati vanhu vakatarisana kuti muri maimo kuti zvikanzi hatina nguva yekutamba, tati ende wakumachona ingwa nerafuka, tati kuri 1 minute munhu wese takangoti kuru hembe inandisina luggage, ndandisina ndani chibhegi chisecho semunhu angaenda achingotira passport ka pamwe inokutyanza sikati kana handoona yekutamba pakudzoka. Kuru hembe pakaenda kumira hembe dzidzo ndakaenda muchibhegi mai mwana ndasara nebrand akataiti, handimaona chinongoti kubhegi kunopisa, handimaona zvikanzi 2 minutes kuti nevarume nevakadzi tisati kwa murume akapfeka chipendi mukadzi akazodai hakuna vane vana hakuna izvozvo mai mwana. Takangokurura naiva nemaskindeti edu vamwe vasinawo nemabhurugwa aizvi vaipaida chokwadi chakanaka kuti kukunyeperera ichi zvikanzi line kudai so handei takatosvika pajecha tikatofamba kudai kubva watatuka kumazimu tikatofamba kudai so tichitoenda pajecha paipai, handimaona tichitoenda pajecha paipai tasvika zvikanzi mufambiro line ramamviro amakaita ndomapindura tokuita mumvura, hana ndo painenge kuti vo guys ndakaona chisingaonekwi mumvura imomo. Handikazobatsira mwe mainda ndisina ndani chibhegi changu, handimaona chibhegi chacho ndasungirira musoro muchaenda mudenga musoro muchibhegi changu, handimaona handa ndakasungirira chibhegi changu musoro saka ndandisafe. Vane vana vane mabhegi mai mwana vakasirasha mabhegi vakarasha mabhegi nokuti munhu nemunhu ari kuzvionera, une vana une bhegi mumvura inodai yazionera, saka vanhu vakanzi you choose worasha mwana ende vari rafa guma wotora bhegi kana totora bhegi wosora mwana wosiya bhegi. Vanhu vakarasha mabhegi, wongotora hembe dzokunopfeka wakrosa uko, handimaona wotora mwana tapinda mvura. Ivo one of the guys anga akatungamira ari kumberi, one of the guys anenge ari kumasure kunoperera line uko ndokwavanga vari zvikanzi mobatana yapa, handimaona saka unenge wakabata mumwe kudai apa ari kumberi kwako, ari kumberi wakabata mumwe kudai so, ari kumberi akabata mumwe kudai so muchiinda uyawo anotanga akadhiya akabata uya mukomana uya, vanotoziva pekupinda napo panisingatsvedzi panofambika panodii. Makaro zvakuri makaro tinambomaona maishe wina ndikureva nema zvokuti kune makaro kudi makaro ndokusina nokuti vanhu vaivantoziva ndofunga aungopindi vanotori nepavanoziva nenzira dzavo dzavanotoziva. Kunonzi kuriska zvandogara chikuzati everyday life is all about risking. Takatoriska, handimaona tikabata kudai tirimbo mai mwana tichiinda kudai takafamba mvura isusu koko mvura yanga yakawanda yachangobva kudai mai mwana mvura yakandisvikira vane vana vai vakambobereka vanaka uchiona munhu achibvisa mwana kudai achisa mwana musoro. Varume vatanga tinavo vaive neunhu because vakapisira kutora vana vemadzimai aya, handimaona vakutora kuna mai vangu vane vana 2 vandakazochidi pai mwana 1, handimaona ndatora mwana waenda mugadzika pamusoro pechibhegi changu cheche chimusecho changu chakati pamusoro ndamisa vapa, handimaona because avakomana vachoka vanei nazvo. Remember kuti matobhadhira mari amenda kuwasara wadini avanei nazvo vakutoenda, handimaona ndabata mwana mai vandamisa apa maje ndakadai so ndakabata mwana uya ndamisa apa ndakabata mako kudai so ukuwani roko rakabata umwe ukuwani roko rakabata mwana uya tukwenda mai vayawo uwe vamwe mwana baba vati hunza ivana vatoona kuti tapana kumira zvakanga tibatsirani tatine timu rakanga ritakangoti vatora vana vaya ndokufa takamufamba mvura mai ndofunga dzinokwana kuita 20 minutes tiri mukati memvura
tichingoitevera mukoma naye tichingoenda tichingotevera tichingoenda hakuna anoti aunzwi anotaura hakubvumidzwi kuti koho ivo vana vevaivata kunge vakatreniwa vana kunge vanotoziva zvinoitika hakuna kana mwana akachema guys kana kuti koho kana kuti kudini vana vanotondera kunge vanosensa so hanimona vana vakaramba vakanyarira kuti zi takapafamba takati zee tichikrosa takati tichinosvika pakunokrosa kudai takanotaka mirigono umwe 2 ani mukuona vane mastages ava vatoyanesa vakavo vatotisiya vatodzokera kuti vamwe takutobvamwa nevamwe kumberi uko hani mukuona tichingosvika papepa kumberi kwachinzi right 1 minute kupfeka munhu wese hanimona unongoti mwana womunhu mai vaya pasi kudai so 1 minute fast muchitopfeka kudai so tiri ipapo ndipo takuona malaisi achiti ga saka masoja manje anenge akamira ku South Africa inside handi vanenge vane maseflashlights aya saka vanotoona ivo vanotoziva hanimona kuti light iro rikuya rikadai so motozanzi light kadai kunzi vatai pasi mose moti rikiri pasi mota pasi light iri rotofura nepamusoro penyu kudai rofura pamusoro penyu kudai rofura pamusoro penyu kudai havadi munhu akapfeka zvewhite utozwa kunzi bvisa zvewhite izvi rasa uchafamba unonobuda uko usina sheti sara rasa vatotora vorasa kuda kuzodzokera vachinonga mhenu hanimona havadi zilaiti parinongopfuura kudai so zilaiti konzi speed vatapiwa manje isu vatiunza kumiri uko vakutodzokera nemvura kwabva vaya tapiwa imwe kurunyuwani yo ndakangoti muri kuona laitiro richingodai tichingoti go tinongodzaka muridzo kudai so munhu saka 1 minute ndekupfeka tangonzi 1 minute unongopfeka kuti wapfeka sei ukashandikira wakadini hamhene ikoko hatimaona kana uchinda nekumvura kwaka upfeke bhutsu dzimwe dziri vanofana make sure wakapfeka chiflat shoe chekuti kana zvikanzi kudii unenge ukazvimiririra mai mwana tilaiti rakati richiuya takavata pasi kudai richingoti darikei vachiti tsviyo chimuridzo ndoyanga iri kodhi yavo mwana kuchinzi munhu wese run unongomhanya uchitevera takangosunga kudai so mai mwana ini ndichibata ndakabata mwana mai vaya ndichimanya nemwana mai vaya ndivanga ri kuma 2 years 3 years zvokuti madzimai munozvara izvisereki ivo vakabatawo chimwe chidiki tichitomhanya tichitevera tichiinda mai mwana isusu mafenzi atoona achipindwa nevamwe aya nepasi hatina kumaona hatina kumbopinda mufenzi isusu takangopinda nemusango hanimona tikatomhanya hatina kumbomhanya zvokuenda kure takamhanya zvokumhanya zvokuti maybe takambozve 10 minutes tichimhanya taneta manje kwakuti taneta hanimona tichingosvika tikaona kune motikari kumberi moti yakatomira ndanichiri slender hani ndakangosimba manje mulockdown apa hakudhara ndanichiri slender moti yakatomira chinzi kurumidzai pindai mumota hanimona indichimanyira kunda unogara pakati mberi vanhu chachi open tank chiita kumira mberi kunogara mberi umwe achinda kuzara ine mwana wamai vachi chinogara mberi mai vachi achitevera nomwe mwana zvikanzi imwe ndai kuamuka tikagara tiri foni vana mai vakati motobudai mwana ndakagara nemwana wenyu budai minde shure vachienda kumasure mai mwana mota 2 minutes munenge vatopinda motikari ichitofamba mai mwana apa hamusi kure zvakashogwa nakolla tinenge musiri kure takangofamba nemotikari kudai hamene paunopinda napo musango imomo usiku ihwohwo mota inofamba isina malaitsi guys mota inofamba isina malaitsi usiku kwakuno apa dzadza kuenda kuma 3-4 match 3-4 isina malaitsi chandoza chekuti takazongobuda uchinzi takunoona paya pano uchinzi chibudai muindema tichiburutswapo uchinzi matosvika fambai makadai so tichingofamba kudai so tichitoona taxi rengi yekumesina kuti nditi ndikaidzokera nhasi handitombozivi kuti ndakafamba nekupi asi angoti tichingoti kudai kuchingoti apa ndosvika hanimona tichingofamba kudai so tichitoona taxi yakumesina kuya kuti mataxi kati kumateksi kutafamba sei achavunza ndiani umwe nomwe yangu wakumototoona yake yekutamba umwe achinda kadai makutoparadzana ipo paya saka kunhu kuya kuri dangerous hanimona right mazese here namba musikana ngachipane musikana ngaida kufona uya hanzi experience ukambokuinda juma kwamai maria kwamai maria avashoma asina kuinda nekuti takaiinda kwamai maria kuya kana uri munhu akambogara musa anohasila wakatombomupinda kwamai maria kana kuti unonzi kupandemaini wakapfuura neko movie chaiyo analerato zvokuti tinosekana chininika unosekana pano pasocial media kune real world imwe itoriko kubait bridge uko yamusingatozivi kutori neanother world iri kubait bridge uko kusangoko yamusingazivi itoriko yamusingatombozivi ani mashona saka uri pane musikana kaishanzi ndoda kufona tore nyaya yangu ya maisa namba here misirewo namba afoni pane musana anjoda kutora nyaya yangu varipo vakambopindawo nekweka mai mwana maybe wakabatwa uchibharo kuka wakambunyikidzwa kana kuti wakaita sei handika uchida kukutaura nyaya yako kuti ushende vamwe nyaya yako nhasi handiti ndomukana wacho oyu ndomukana wacho uyu hanzi takaendekwa chikudu handimuona kwakawanda vanhu vari kutotaura kuti uya kana ndakaendekwa nhingiwa ndakaenda kureva kuti kune nzvimbo dzakawanda dzinopindwa nadzo iko kuya kubait bridge kuya
asi kuri very dangerous because maguma ana moyo vakadzi avangamwe badhare vakadzi vekubeti bridge vanoda mari mahure mashawo animona iyo vachiziva kuti tinonowana vamwe Kim isusu takabva nekure Kim ukamboti ndogara shara history yangu pandei wakaitevera waenza kuona kwandakabva nako takabva nekure life inokudzidzisa zvinhu zvakawanda hesi my goodness life inokudzidzisa zvakawanda kwatakabva ndokure haungomuki uchingove paunenge uri kungoti vanhu vanenge vasingaunderstandi kuti wakabva nekupi chete indogara chiudza vanhu panapa kuti taiona zvituna munhu achirohwa nebhemba handika tichikudzwa kunzi hazvitaurwi information ikalika utoziva kuti ndikufa next handimona kuna namangwende kumakorokoza uko ndogona kuzotaura hangu ndikazopinda pabhizi panapa handika tanga tine imwe mhuri yainzi mhuri yekwamupandla kushuruguko handimona madeziva tichinda kwamangwende kwaita zvokuchegwa magold uchita sei indai ndikakasadza indai iwe munhu aitsvaka mari ndakuzai paupenyu hwangu hwese kuti ndogona chikudza kuti handisina ndamboshanda paupenyu hwangu hwese kubva zvandakazvakasvika ndichembere kudai this is my first job ndakambokudza kasvika kuti this is my first job nditombozviseka ndikati pati sure heredzi because I had told myself paupenyu hwangu handifi ndakashandira munhu ndinozvishandira kana kushandigwa that was me saka ndainda kuno ndikadza ndaindiri hasla rasingatli kupinda nenyaya yekuti pamwe pandaipinda ndasingakwati saka ndaigara nawo makorokoza kuku ari dangerous aya ari kutsvagwa nemapurisa aya vanogara kumakomba ndoko vanogara muri kuona kana mukasvika pamusasa paya kushurugi pamusasa pazovakwa zvimusasa zvasarapa kudai mota semunofamba muchita kunge hanzi ndovaziva vekwamupandla SIS MELLY ndokumusha kwedu. Thank you Caroline, you can come here and testify kana nchinyepa munoti semuri kufamba kudai semuchita kunge muri kuenda kwanzi kwamupandla ndokwanobva kwanhema ndiri kunyepa here vane kwanhema kana nchinyepa moti ndiri kunyepa zvandikuda kutaura pano moti ndiri kunyepa moti senge muri kuenda kuzvishavane kudai so handika mozonotena right kudai so muchinda musango kwamangwende uko kwakamboputika mari ikoko kwakamboputika mari saka kwaputika mari isisi vanhu vaibika mazita tavendi mazipoteda netakakandisa aya kumakone vanhu vanokanda aya kubika ikoko taibva tatevera konzi mari yanda kwakati toenda kwestatu scheme yavo saka taifamba navo tichita basa kuvabikira mai mwana handi saka muchisvika pabhesi raputika mari aya vatanga tinavo handiti maona vanga vari mabhuru anonzi mabhuru kushurugi vanga vari mabhuru saka bhuru nderere kuti parinosvika kudai so handimaona vanhu vese vanobuda makomba vachivasira makomba vanotyiwa handimaona saka isusu nenyaya yekuti protection taifambawo kana uchibika dzatidhizawo tibhadhirawo mari dzedu tichifamba nawo kwese kunodliwa vanotosarudza kuti tofamba nevava vantu vanenge vachibika kwese kwatinoenda saka tainda kati tichinobika kuya mai mwana kwaiti mari ikaputika vezvotwanzei ndobva kupi kuda kubuda uchimirizika nezvimasiro zvako zvekupasi wemugodhi uchidini vaikubhemba musoro kuchinzi inoperera pano chenyu kubika muchisvika panzvimbo chekutanga panotanga maisigwa dzimba dzenyu dzemaplastiki handimaona hau vhivhera anoziva kushamba uko vhivhera anoziva uko kumarishongo kugomo kumarishongo uko vanotanga vakusira maitanga maisigwa zvidzimba zvezvemaplastiki handika ndoma munenge muchigara muzvidzimba zvezvemaplastiki ndoma munenge muchigara mumwe nemumwe wesigwa chake saka isusu sevakadzi vatatu taisigwa chimba chedu imomo ndoma taidi nezvo zvedu zvichigara imomo tobika tikaita mari yedu taitoperekedzwa kuti naivo tosiyiwa parodhi tinotenga stoko kana tikumboenda kumba todzoka handika vatoziva tatitori vanhu kuti unofamba navo muchibika muchidini because vandafamba nemunhu wenyu mwana wangu anonyanya kufona zvokuti kwakanaka here tichazokufona bheki andimaona right saka tichinda takadaro saka patakapinda pakawanda guys tichitazama kutsvaga raramo idzi takapinda nepakawanda pekutodara pakawanda pekuti handizivi kuti ndingati papi nepapi ndimuzoti nditipa life takapinda nepakawanda animona hanzi mai vana chimbwido hanzi ende munovaziva ndinovaziva vana Sifas vana Jose vana Mutema Chani vakawanda handiti vanga vari vanhu vepamusha pechinhikiri sevanhu vari pamusha pachipare saka vanga vari vanhu vepamusha pechipare saka pachipare papa babavo vati yanga iri n'anga yainzi yaive n'anga yaityisa chiva vakazoshaika saka vakasara vakawanda vari vana vechipare kudaro vaityiwa vaipedza vaiparadza pavasvika vaiparadza kana vamedza siti aitovaziva vaitya animona vaitya taitopinda nepapi ava vari kukonfema vekundanga ava vari kutokonfema ava vanoziva isisi munonge muti muri kuningira muri kutopinda kamuchinda takapatenderera kwese musasa musasa muya takambomupinda mo tikambomugara tichitotengesa mumusasa imomuya hanimona we are made by our experiences
zvatakasangana zvo muupenyu ndizvo zvakaita kuti tii tinoshamisika chona mwachichema kuti ini ndine nhamo ndichandoita sei ndazodai dzimwe nguva ndinoita zangu kudai ndoti munoziva kwatakabva nako isu munokuziva imi muri kuchema kuti kai mune nhamo ndada kugumigwa noupenyu daudofa. Do you know kwatakabva nako? Hanzi ndekwampandla mchemberelile kwampandla uku hanimona tikwatakabva nako wotoona kuti dzimwe nhamo dzamunochema soka dai maiziva humwe gunda gore yokuti hunokutuma unenge wasara mavanherera mai nababa vafa mai vana iwe ndiwe mukuru wasigwa wavana. You have to survive kuti vana vaende kuchikoro. You survive whether you like it or not. Saka chinga chima challenges panonzi paita mari ndaisvika kwachiyadzwa kwamunoti kwai kwachiyadzwa kwokuya takafamba kuda dzinenge takambokudza nyaya yakachiyadza panapa nditi takafamba nyaya dzikochoka kunge kusvika ndabuda tsvakosi mukati memakumbo tichingofamba chete kusvikira matenesi aputika masinika mateka anoputika nekuinda kwachiyadzwa kwatanga tamudukira kwachona kwachiyadzwa kwavakadzi vaya vaiti vakawana vabata madzi vaitenga mabhasikoro kwachiyadzwa tichinda kunotengesa mafoni kwokuti maiti mukachikaenda kumunda kwachona kudaisa kwakuni mablack boot vaisuregedzera mbuka kwachiyadzwa tokuziva ini kwachiyadzwa tikadambura ndikanoita ndadzokera kumba ndikanoita vhiki ndisingafambi mukati memakumbo mose makaita mablisters makaputika nokufamba makaputika mukati mose makaita mablisters nekufamba mukasviba kuita black nokufamba kwachiyadzwa kuya ndikazodzoka takakerichwa naumwe mai pabhasikoro tidzokera kurodzi tidzokere kugweru ndikakerichwa naumwe mai pabhasikoro kuti ndokoniwa kudzokera mai mwana mafoni aimbomire maikuti kusvika kudai 2 minutes unenge matopedza but kwaindwa kuzva kuendwa zviya zvokuti kwaifambwa kwete zvokutamba madhezi aya ichiri kunzichera kuchiri kubuda ngoda kwachiyadzwa. Saka takapinda nepakawanda kana usati wambopinda nepatakapinda napo you can never understand us. Haungambo understand story dzedu kwatakabva. You can never understand our stories. Akaputika ana anaputika vateki nokufamba kuputika cheko kuputika cheko ukaona uri nherera yakapusa zvako shailetika aminoti uri nherera yakaita sei nherera inotongwara because utozongoziva kutoti kana ukasaita something panotofiwa saka you have to survive ipapo you have to survive takasurvive isu zvandogara tichikudzaa kuti guys kazhinji munochemaka mamikoto ekutsvaga mari yakawanda kunzoko paipa ndokudza kuti taimbovata pamusoro pemasaga kumozambiki kwandai kudza kuti ndaenda kumozambiki uko madhezi akataka kuita zvisambau namabheru mugweru mugweru mukabvunza vari kugweru. I'm one of the people vakatanga nekutengesa manhingikiri vakatanga nekutengesa mabheru mugweru muya. One of the people vakatengesa mabheru ndine vamwe 3 vakomana vaibva navo kuharara indaenda kunotora ndoga kumotomoto ndikazoenda kuchikwalakwala tichidzingirirwa tichimanyiswa nevakasebza tichipinda nemusango tichihaya ndogara ndichikudzai kumozambiki waienda ne2 liters yako yemvura ndoyekugeza kusvika wadzoka. Saka unenge uchingoti ukati choti kudai kumozambiki taimikwa kusina mvura waingoti dai kugeza kumeso kudai imwe nekugeza kunhingikiri uku kuchikiti handiona wotoenda pachikona ende hakuna zvokuti kudii waingoenda pasera zvokuti waonekwana nazvina basa wotongogeza chikiti chako wotopedza wotochinja penti yako wotodzokera kumai mwana munenge mauya makazadza masterilized milk kudai bhazi rose makazadza masamba ayandai kuzara nzi makamba chani hanimona tichitengesa ipo paipai matomi matenesi anzi mafamashus aya vanhu vaibva nechitima chavo kubva kumaputoko chitima chosvika pachikwalakwala voburuka vobva vatenga hantika vapedza kuhodha votokwira vodzosera totopiwa nhingikiri mamedication totohodha zvimasambau totohodha maraisi aya totohodha takaichiita chigemichi pekuva tichaingovata panze kumozambiki vanhu vakaenda mozambiki munozviziva kare waingovatapo iko zvino totoonekwa hwakuti kwavaka kwanaka vaingovatapo namagwarindo vaingovatapo motovatapo kutoedza hapana vanotosatu kana tikudini so kwatakabva ndokure hanzi chikiti kare ana mai vedu vaiti vari kunogeza makumbo vaikoti tichamunogeza makumbo uchitinogeza chikiti andimaona so ndo dzimwe dzitakapinda nadzo hamene nyaya dzokere kunyaya yedu yekumagumaguma paripo here vamwe vada kutaurawo nyaya yavo yakasangana nayo kubhaiti bridge uko pakujamba mabhodha ekukuku vakabatwawo vakambonyikidzwa vakabigwa vakadii zvamakaonawo kwamakakrosa mabhodha uko makaonei hanzi mozambiki yakati yatiendesa kuchikoro shila vanhu havazivi haungomuki uchingove munhu uchingove iwe unotanga you start from somewhere
ndosaka even chiro pandakaya kunochinzwa chindakangoti uti vhigwe zvedu zvishoma izvo kwanzwa kuuk kumadhodhi angati zvishoma izvo patakapinda ndo pakanga pakatooma ndinganzi kwai ndovhunduka kunoona dhodhi yake ndakabva ndakuitawo like mwari vanotira vakangondigodera ndakasvika kusvika asandariona dhodhi yake indogara chikudzai because handisi kune dhodhi yake uko hakundisi kudhodhi yake mwari wavo ndakatoya ndiri prepared handi kuenda kudhodhi yake ndakatori mentally prepared ndichisvika ndione hakusi kudhodhi yake ini dhodhi yake riyaraitauka kuti haufa anomaona but ndandichikuziva kuti kwandakabva handizovhunduswi nokunzi kwai dhodhi yake hai kwandakabva ndokuri imo muno wari kudhara kwekwamunchitukanzeye vana mai venyu vauya kumadhoiri nemai vauya kuchihure madhoiri achona aripa tisingaoni guys madhoiri aitengeswa takamatengesa madhoiri twaini aya indai kupark station munobvunza kuti pane nguva yaitengeswa here matwaini kupark station uko ndokwatainohodha twaini idzo dzedze handimaona mupark station tichitoziva kuti stand namba yakati ndopatodya sadza papark station masadza ava nemazisaladi obhobho avaitaya because takatenderera nzvimbo idzi South Africa takaitendererai tichitengesa dhoiri iroro matable cloth aya machair bags machi zvamunoti vanhu vana mai venyu vaihura kuna madzimai aitengesa rangu visi tinoita munotaura nyiri kuti kwa vanhu vaihura sei tisingazvioni vanhu taitengesa ndakanga uya ndiri ndakambokudzai nyaya yacho tiri mudiki hapana ini pashoma ndisina kupinda ipi pashoma pandisina kupinda pashoma ndikazokudzaika panyaya yandakazokudza yekopaka iya kuti ini ndiri paikonzi pane mari ndaida kupinda panonzi pane mari ndaida kupinda ndakazombokudzai mbozi ningo chiti ndikutsvaga hanimona ningo chiti ndikutsvaga pese ndiri kutsvaga chalikana ndimbovhunduswi chero izvo zvakati kwai takurai zvitunha muchimhanya nazvo muchinokanda uko ndinochisumudza zvitunha muchimhanya nacho chinochikanda kwachoda kuiswa ndingavosora ndichivhunduswa kuti kwanzi kwaiye dhodhi yake chitunha chikaichisumudza apa umanya nacho ndotochisumudza ndikamanya nacho handimboitika na pressure because ndinoziva kuti handiri kutsvaga mari madhoiri takamatengesa akatitisa mari madhoiri takatanga kutenga stendi mastendi asinganetsi kudhara tine 19 years when I bought my first stand. 19 years. Ndogara ndichikudzai. Nedhoiri ndichiri kuziva zvokupfeka pandokanda mapicture mudhara munogara nditokanzai nemaida zvekuchena nokuti mari yedu yangu uchiri musikana unenge uchingoti ndoda kuvapedzera uchingotenga hembe mujobheki imomo iyoyi jobheki isati yambonaka zvayatove yanaka iyi tichitoenda mazewa aiti yangoziva mazimba tangoziva kuti kunonzi kwamburuka nokuenda kwaOsbro Osbro China City Dragon City yemaindia inonzi chi yemaindia ndokwatangoziva isima simba tumburuka takananga ikoko mbavha dzatoziva kuti vanhu vaivakuya toona ndakanomiririgwari zvinhu zvokutotenga nenyaya yekuti kusvika vanhu vakuru vaizofamba navanhu zvandogara ndichikudzai ndogara ndichikudzai kana ndoda kunyatsokuziva zvizere bvunzai zuva uya ndaifamba namaiguru vangu namai vake ndo vandaifamba navo ndo vakandaifamba namikoto yese ndosaka ndichimuudza zva kuti kana ndikanzi zvake zvokuti anoteerera vanhu pasocial media ini ndikatanga kutaura zvinhu ndotaura zvinhu chaizvo zvangu zati where is this coming from zvabve munhu ari mumba kwete zvinhu zvinotondera pasocial media izvi ini ndiriwo mumba kai handisi maona takambeya kwete zvokutamba jozi taito makona bvunzai shumbiro zvandaifamba naye mujozi ndaimuti handi kwakati ndimupinza makona ekare handimaona saka sometimes life inokudzidzisa kuti unopinda nepapi ugobuda nepapi vanaziva vari vana vaya vachinda ari kuchikoro boarding kwamkaroko kwangaruko handimaona achiri tuvana tumatombali tatove mugemu irori saka kwatakabva kure takabva kure guys nehustling idzi right. Nezuro ndakaita mwana akandifonera mwana yandifonera aichema achiti I want as I miss step mom mutegeya anongouya ukamutega anouya mwana uyu ndobva andifonera mwana uyu andifonera
ndobva andifonera mwana achiti andoda kuzviuraya. Ndikati kuda kuzviuraya chichaitika. Iwai nyaya yakaitika vasikana. Mwana yakanyengwa pasocial media. Anyengwa pasocial media mwana uyu. Ndobva dangadana nemukomana wake. Atanga danana nemukomana wake. Nipati yacho ndinetsa ini. Mirai zvo ndikutaridze mukomana wacho. Zvacho. Kana muchimuziva guys vai matochibatsira. Musikana mukomana mukomana ndokushanya kubva kuno ku UK kuda ndo makosa aya. Hameno. Kana tabdo wene mukadzi kuna hameno. Ndokubva asvika achinda ndokubva aishanya achinda ku Africa kuna musikana waidana naye. Achidana nemusikana achindana nemusikana waidana naye achiya kuzona musikana waye but chinondinetsa alright achidana nemusikana uya anditi muona achidana nemusikana uya ndokubva mukomana uya ndokubva arara nemusikana uya arara nemusikana uya handitika vari kudanana but hazi she doesn't know much about this guy. Ndobva aenda mukomana uya aenda kwai ndobva kwai vana sisi vazvinzi vana sisi vachona kwai zvikanzi pana sisi vangu mari here vashotegwa vozodididi musikana akaburitsa mari yakatokwereta ndobva avapa mai mwana handiti kusvikira aenda vasikana vana tichaya vainda vachingoenda tichaya vaenda ndobva ablokwa kwese handi ndobva takavhurutsa mai mwana kwakotsiko ndikurutsa chichikuitika kudai wanika nenhumbu aita nhumbu hasi kumuridzi hachabatiki zanambara zvakadaro bira ichitsvage nengirikiri pikiti yemurumoyo zanambara zvakadaro kwai ndozviuraya wasara nemimba ndikati unogona kuzviuraya sei tione munhu wacho ndopiwa pikiti ina ndimuzivili munhu uyu kudai mukatotibatsiravo kuti munhu uyu ndiani munhu wasava nemimba uyu munhu uri ku UK uyu mirai ndipe imwe futi uyu vedi vanomuziva kuti batsire kune mwana kunoku ari mudumbu kumunhu kune mwana ari mudumbu memunhu kunoku wakasiya mamona uyu anongobata shaya uyu zita rake mazita haanonetsa zvenyu mazita haataugwi regai ndinyore zita rake mucomment section mirai ndinyore mazita haataugwi zvenyu maitire zvekuti ndipinde pataitina zuka komoti zuka ari kuita zvinogara zvakadaro asi moti ari kunyepa akuita zvinogara zvakadaro zuka ava kwai ndo tete vacho vakanzi nditete afa ndo vakanzi vapiwe mari ava ndo vatete hanzi taitaura ari ku UK iye kuti vakanoti vaitaura vari ku UK mina nditsvage chati yangu naye mina nditsvage chati yangu naye kusati ndikupinditsana munhu akawanda kai ndiwe muwana ya mukomana right saka nyaya yacho yakatagwa ichinzwa iso nyaya yacho iyi ndine murume wandakadanana naye December ini ndoshandira South Africa iye anoshandira UK so akauya 1 week tiri tese kumba kwangu tete vake vakaita problem akati ndivape 1000 aenda sister yake akati ashoterwa nemari transport 1.5 akati ndivape achazondipa ndiye ahora on 25 January tete ndakavapa mari sekudaro taitaura tese every day musi wa 25 January murume haana kuzobatika kusvika izvozvi
tete 25 January havana kuzobatikawo kusvika izvozvi. Mwedzi wapera ndakatanga kurwara kumhanya nemudumbu, ndikaenda kwadokta vakati une nhumbu. Handika handinawo kudza nyaya iyi tete kana nhamba dzehama dzake handina. Ndaitaura nehanzvadzi yake since 25 January hana kuzobatikawo. Apa senemu yake handiizivi. Ndaiziva kuti anonzi zita ndobva rataurwa anobva kwarisape chete. Ko mwana nchazomuti hama dzako dziripi? Ndibatsireiwo pepa nditoto nestress. Regai ndinyore zita mucomment section. Hati rinogona kuiri rini zvinhu zvacho ndiro erista racho zita iyi zita ndapina iyo ndozita racho iyo ndozita rakaudziwa iyo. Mamuona munhu anditi mamuona kamurume uyu, mamuona murume guys, anditika please ngatibatane kutsvaka zvinhu nokuti kune mwana kuno kweduwe ushu murume wacho ushu kubva January katove nemimba January February ko zvino mate mimba yacho vene 3 months yakutopinda 3 months. Pamani yakajutiwa izvo munhu mazati chinhu nesati kujutiwa ini. Amen. Nokuti munhu anenge ari munhingikiri kuuyu ari mu South Africa anogona kutsvaga namba yeUK guys. Lilian amene kuti munhu anogona kutsvaga namba yeUK guys. Obva ita kunge munhu ari kuUK animona iye ari mu South Africa chasa namba kuUK inonasotiwa munhu zvakaitiwa ini. Amen. Kungoti nokuti makosa azara munomu. Ndatimbotira kumufonera toni. But asari pa life phone davira zvene muningina tinyezo kuisa nyaya yako titsvake munhu wako zvo kana uri pa life chidaira achadaviri phone indi kuti akadavira phone tibatsane kutsvaka munhu wake uyu andimaona titsvage munhu wake aguma kuipa angaripo na 21 past 7 angari pa line 1 aku decline saka pamari pa life muningina tuida ticheke munhu wako uyu baba wemwana andi tuda kuisa kuti how far asige pana ashaya kuzoti tawe ndandi kuti kaudaviri tinyeso kuisa kuti munhu tukutsvaka kamurume wako uyu baba wemwana zvene munhu saka chidaira phone zvacho nokuti munhu yanogona kuva asiri kuUK guys munhu ari munhu achisa namba kuUK handi munoda because this guy is not giving me the UK vibes. I mean ndikuona soti ari kutoyando oro somewhere guys munhu ongo yaongohla yake minyoro vita mai mwana usiya mwana oinda asikana tazogara munhu anonzi murume mutye guys. Mwananzi murume ngaatyiwe kungoya kuhola nyoro otoinda otosiya mwana otoblock. Saka iye pamakatipa namba isusu tinogona kufona pamwe pamwe iye akablock but isusu tikafona pamwe togona davirwa pamwe togona kudavigwa. Amen. Anyway, hai, unenge wajutiwa doko, unenge wati kutaurwa newe sweet tongue nevarume ava. Unowaza varume. Kuisira ndani kudorikura uko maishewu. Anofonga pa maninga doruna na toyanto uko, venda zibeki uko, venda uko. Ikoko. Hasikuda kutaura nyaya yake saka mutanda kuti munhu chona chumutsvaga sei, tomwana sei todini. Anomaona. Saka inandichasiwo. Anyway, guys, tambotandara ini ndakuinda asi dressing ndempumalanga. Amen. Inangu ndakuinda guys. Akakati mulazi umvongo. Kuna nasa drive ndazvekwinkly kwa nditaura kauko. Kuti pamwe kudando kwaanenge ari kokoko. Anomaona. Kusaidi kokoko revenda uko. Pamwe kudando kwaanenge ari. Ari
online atondidaira patazoisa audio apa angatondidaira kuti maswera sei sisi uyu atoisa audio aisa audio angatoisa voice note saka pamwe angasikuda kuti asikama andimona saka vasikana kana akupindura miraitoni yeah, a child is a blessing, but David unongosina kugadzirira kuti ndoita mwana ndozomupei uri wani unongosina kumugadzirira mwana anetsaka kuchengeta mwana unongosina kugadzirira wanzi ndiri kubasa regai ndipinde mutoilet ndinoteerera audio yenyu hanzi ari pabasa zvakaoma vasikana saka musangoti kana mukasangana nevakomana paindaneti apa gaizi votorohwa nyoro handi muri kunzwa musamhanyire kungorohwa yeke yakadaro nevakomana ava kana masangana navo take time to know each other handi zvokuti izvo zvoonai atosigwa nemwana apa haazivi senemu yake aingoziva kuti Ernest kuti ndi Ernest wokupi unomumwa nepi vana Ernest nemaondero akaita pano pasi unotangira kumutsvaga papi andimuti ndipe namba yake UK ameno hazvakaoma ngatipe namba yake UK tifone tione pamwe iye ndiye akablokwa ndikatitinedza tete hati hanzi gaindisendi utipe nezita rako ngatipe nezita rake kuita kuti kana tikafona toti ndinitisiwo tauya takamiririra berita tiwautano tisheni anenge ndiye akatoblokwa asi varume kana tizogara soutini wamunawo so hadenga mchaita rekudhirowa chokwadi denga mchaita rekudhirowa chaiko maraitoni namba dzauya ino +44 wena ndise message tione okay tifonere tione tifonere angakatoseva vatete pishu right mira timbofonera murume direct tione timboona 074 252 53 This person's phone is currently unavailable. Please try later or send a text. Saka ari mu-UK handi ndizvo saka ari mu-UK nokuti kana iri kuti ndeye WhatsApp chete haidai handi ndizvo haimbodai saka munhu ari mu-UK asi kuti foni yakadzimwa why This person's phone is currently unavailable. Please try later or send a text. Foni yakadzimwa munhu adoshasa rimwe line right ikaitione vatete vacho
Saka yavatete yaita 1 tick. Ndaisenda yavatete ine 1 tick. Andigoni kuifona direct manje yavatete. Yavatete hakuna iri kungoti calling. Haisi kutopinda. Vakatochinja maline. Hakuna vakatochinja maline. Vakatochinja kaline. Right. Anyway guys, nsati ndainda. Ndakuda kuti ndindi. Anyway, nsati ndainda guys. Kuna baba enandizivi. Asi nyaya iri kutenderera. Andika iri ku newspaper kuno ku UK. Hello sister. Zviri sei? Abangu ako ku UK. Ini ndakaitambwa last month murume wangu akaenda ku camping muno South Africa. Ndobva anditumira message nenhamba yeku UK. Zvikanzi ndeipinde ndiSamuel. Ndikati Samuel, nhamba dzangu wadziwana kupi? Samuel ndakambotaura naye 2012. Iri boyfriend yako Facebook. Tengo communicate zveshe zveFacebook uchine dzungu reFacebook. Alright. 2012. Saka murume wangu brain dzake manje akaonzwa akaona conversation Facebook conversation aipi. Ndaitaura naye achiti enda kutumira mari yetiketi uzoya kuno chichi. Mamutodana. Taura ichokwadi maini mudoti ugavare tiketi nemunhu wemufuzi wangazi. Mamutodana naini. Mamutodana na maini. Zvazvo zvekungutaura zveFacebook zvedzungu zvekutoona munhu ari kuti ari kuchando zvekudhara zvezve. But mamutodana nekuti munhu vaigutaura naye chii mune murume wenyu. Aiwa nasana nemurume wangu. Masati manyengana ora. Iye manje ifriend yangu ku Facebook munhu. Saka anochilaika maphotos achilaika. So murume wangu last month akaenda ku camping. Ndobva ndisira message +44. Ndeipindi Samuel. Ndikati Samuel upi? Zvikanzi naiwe ningi wandikangama. Ndobva taura maconversation edi kudhara. Ndikati hazviko endakarohwa. Iwe nhamba dzangu wadziwana kupi? Zvikanzi nhamba dzako ndadziwana nditiwo unoita zvekutengesa here soso. Ndikati nhamba dzangu dzamanje dzawatotaura neni adzisi dzebusiness. Dai vanga wataura neni panhamba dzebusiness ka ndaitowaona nhamba dzangu kuWhatsApp kuFacebook. Zvikanzi no ndatodziwana ndatoziva kuti ndiwe. Ndikati no hakuna zvinhu zvakadaro. So ndakabva ndatora conversation ndanatumira murume wangu. Ndikati naiwe munhu andaitaura naye 2012 ari kundisira message nhasi. Bva murume wangu atoseka. Zvikanzi pamwadziwana chichi. Ndikati hakuna zvinhu zvakadaro ndatomubhuroka. Zvishona ndamubhuroka. Azobva adzoka handa kuzvitaga hangu kana kusiyana nazvo. Ndobva adzokera futi kucamping last week. Ndobva andisira message last December ndandiri kumusha. Ndichimuudza kuti ndakazoenda kukadoma tikazonwanana ningi. Vaisa message zvinonzi ndini ningi. Ndobva ndangoti aiwa miri zviri sei? So uyu munhu uyu ari kutaura kari ku UK asitombori ku UK. Nhamba mazuva ano vanhu vari kugadzira maaccounts eFacebook eWhatsApp vachitange vari kunze, especially WhatsApp. Murume wangu andona account izvezvi mufoni make ine account nhamba yeku UK. Zvinoita ndosaka ndataura kuti hakuna zvinhu zvakadaro ende hazviko. Izvezvi zvindopoka ndazomuti iwewo wada kundijairira. Last time wakaenda kucamping ukandisira mameseji nenhamba yekunze kwenyika. Unozvikundisira neye muno muSouth Africa. Ukaziva kuti ndiwe here wewe. Zvikanzi ndakangwarisa ndikati handa kupusa inini zvekudaro. Ndakazokubata but handakubata foni yako but ndazosenza kuti wai zviri kungoitika paunenge uri kucamping. Handisi dofo kai. Saka maakaunti ayariko ndakambesura kuti imwe meseji nemwe +91. Ndobva ndabva ndangobhuloka ndambomupindura munhu iyeye.
so aiwa zviri kuava rasta vasombori kuukea minopavatora vakatodya mari yebhebhi vakatodya mari kuonawo zvavo mainunga vasachemi zvavo yakati zvinoitika pamwana azosiyiwa manje yei pakaipa mwana vanozongomutsanangurira zvinoitika simende because at the end of the day mwana wako havachitongotara kuti akungozvizvarira mwana wangu munhu haako alright mwana wetori blessing muupenyu hwavo ngavasanyanye kumakereke alright, it's okay my sister, it's okay, thank you very much. Iripo pakaipa saka ameno tongozoonawo kuti zvakamira sei. Pane nyaya ndaitaura guys ndati kuna mumwe baba vari kuno kuuk izvozvi vakarepa kuvanga vari keara vakarepa pabasa pavaishanda mukare home vakarepa mwana angari mwana ane disability kuti haagoni kutaura haagoni kunzwa vana vaya vanotogara muhospital vakatoremara zvekudaro. Baba vane 55 years ndokurepa mwana iyeye. Mufunge mirani nyatsokuwisai nyaya yacho sezvairi munyatsonzwisa muone baba vanomaona right. Mufunge baba vane 55 years kurepa mwana ndofunga ane 15 years muhospital. Zimbabwean care worker sentenced 15 years for raping a disabled woman in UK. A carer who raped a severely disabled man in his care and got her pregnant, and has been given 15 years extended prison service. Edison Munyikwa's victim had to undergo a surgical abortion after it was discovered that she had missed her period. A judge at Leeds Crown Court described the case as probably the worst of its type that he has seen during his career. Munyikwa, 55, was supposed to be providing respite care for the woman who was unable to communicate verbally and has the mental age of a toddler. When he raped her. The court was told she suffers from a range of serious disabilities, including brain damage, epilepsy, and autism. Prosecutor Deborah told the court that the victim did not have the capacity to consent to sex. The offending came to light. She missed a period, and the number of epileptic fits she was suffering from increased. Blood samples were taken and showed that she was 3 months pregnant. She had to undergo an operation to have the pregnancy terminated. Miss Smith said the police investigation was launched to trace all men who had been in contact with her. The court heard the woman's father was also placed under suspicion. He volunteered to give a DNA sample so he could be eliminated as a suspect. Munyikwa gave a DNA sample after he was identified as being in contact with the woman. The defendant's work colleagues were also placed under suspicion. Munyikwa was arrested at his home after he was identified as being the biological father. Anyway, pakati wa DNA kuti kuonekwa kuti mudumbu imomo mwana yeye ari mudumbu imomo kana kuti amene ma DNA yakaitwa waya kuti aonekwe kuti ndiye ngati the biological father wenumbu. He was interviewed and denied having sex with the woman. The prosecutor said, when asked how could he be linked specifically to the product of conception, he said that he did not know. In a statement, her family said she was targeted because of her vulnerability and inability to communicate. We find it increasingly difficult to come to terms with the fact that another professional body has caused indescribable distress to a vulnerable young woman. He has no previous convictions in the UK. A probation officer who interviewed Munyikwa described in a report how the defendant lacked a heartfelt expression of remorse for what he had done. Marcus Wade, mitigating, said, what the defendant has said to me today is that he is sorry, not only to the victim, but to a family, having sat through long with those lengthy victim impact statements. I am sorry. Kuni hama dzemskana nekumskana saka zvinoda akaita. Munyikwa was told he must serve a custodial term of 12 years followed by an extended 3 years period of license. Sentencing judge, this is not an ordinary case.
This is probably the worst case of its type I have come across. One find it difficult to understand why someone like you would, out of blue, go and commit an offense of this type. There is no explanation other what you told the probation officer. That has not been delved into a detail to find out what is behind it. The judge told Munyikwa he had undermined the public's confidence in his profession and had placed the others under suspicion. He said she would not have appreciated at the time what was happening to her, and you were in the secure knowledge of her not being able to communicate what you had done with her to everybody else. There could be a greater torment for a father than to be accused of having sex with his own child. He had to live away from her until he was eliminated from the injury. Similarly, those who work with you at workplaces were subjected to suspicion. They had to be suspended just like you until the inquiries were complete. One other person knew the reason behind the suspicion, and that would have caused them a great deal of embarrassment and torment in front of the families and friends. Baba ava vakanga vachirepa ndosha kuti muke home kuti vakamita sei mwana uyu anonzi hatauri, mukadzi uyu hatauri, ane pfungwa dzemwana mudiki ari mukadzi mukuru, ani mwana kura she is mentally challenged, kuti vakamusumudza vakaenda naye kutoilet, kuti vakamita sei apa 55-year-old vakanotorwa kumba kureva kuti vanotori nemhuri yavo kumba. Saka tozoti kuromba here uku, kana kuti undire guys, toti kuromba here uku, kuromba here hakusi kuromba uku. Dei vakatoenda kune mamwe makosi uku anototsvaga varume asina varume, vakaenda vakatongonopiwa for free. Pane kubata munhu ari kurwara ari muchipatara, munhu hanzi atogoni kutaura, ane mafitsi, handitika anoita masizha, handiti ane autism, handiti munhu anotogara ari bedridden, voenda kunobata munhu akadaro. Mazimba munoona kuti zvinhu tinozvinyanya tinokonzeresera vamwe mangwana. Trust pakadai so yekuti mazimba wedre inongofamba umbrella wedre kunzi mazimba. Ka inyere yacho yanga yakubata ibaba imi vamunyikwa imi ndeipi imi kumba kwenyu mune mhuri yenyu 55 amene vasikana ndangoti tingofurawo ndikukudza kuti kuna baba vako no ku-UK uku vakatoenda kunyikiri vakadopiwa 15 years dzavo izvozvi nekurepa murwere. Handizi kuti hosha yacho ndingati hosha rudzi, hapana kana kuromba, hapana kana kuromba kuti nditi vakapindwa nei kana kuti chi. Only he can explain. Isitazvikonewa izvo. Only he can explain. Only him can explain. Guys, ndakuenda mwandika chirega indinde mubate zvakanaka tosangana. Hanzi we always involved in something mazimba. Pane drama zimba rishaikwi rogoshaikwa sei. I also blame ZANU-PF. Pose pane nyaya zimba rishaikwi blame ZANU-PF because mabasa dei anga ariko vanhu vachigara vari kumabasa dei pasina nguva yekuita zvesezvi. Inyaya yekuti hakuna mabasa, saka vanhu vanongofunga pfungwa dzekurepa, pfungwa dzekudini kuti hakuna mabasa. Guys, muve nenguva yakanaka ndika tobatana zvakare pachikamu chinotevera mangwana Friday, Saturday, Sunday. Hanzi handezvedu nekeroti yedu handendo ari pati tiyo keroti iri kuuya handitika. So guys, muve neusiku hwakanaka ndika.